Tinotenda Mwari. Regai vhure magwaro kubva kubhuku ya Genesis chapter 19. Genesis chapter 19 kubva verse 1. Vatumwa vaviri vakasvika Sodoma madekwana. Vatumwa vakanga vari vaviri vakasvika Sodoma ari madekwana. Tangidzai. Vatumwa vaviri vakasvika Sodoma madekwana. Saka kana ukazenge waitirwa unyasha dzekufarira kuverenga magwaro, ndichada kuti ugozoshanyira Genesis chapter 18. PaGenesis chapter 18 pakaitika nhau yakazokonzeresa zviitiko zvepaGenesis chapter 19. Ishe Jesu Kristu akambouya panyika panapa, mufunge asati azouya, akambouya asati auya. Kuuya kwake kwakazonyorwa kukazoparidzwa kwatimisa nhasi ndeke kuuya ari munyama achizonoroverwa paKalvari. Zuva riya rakaonekwa nyeredzi navaziri vekumabvazuva vakaita 2 years vachibva kunyika dzekuzasi vakakwira kuenda Bheterehema reJudhea vachiti toendawo kunoona mambo aberekwa. Zuva iroro risati rasvika akambouya, akatombouya aine ngirozi 2 akasvika patende raAbhurahamu. Abhurahamu sezvineiwo Abhurahamu wakanga aita covenant yaakanga apinzwa mairi naMwari kubva pachapter 12, akanzi buda munyika yawakurira uende kunyika yandichakupa igove nhaka yako. Shoko rinoti nekutenda akateerera akabuda aina Sara naLoti mwana womunin'ina wake Harani. Saka covenant iyoyo ndo yaiteverwa naShe kumba kwaAbhurahamu, asi wakanga aberekerwa Ishmaeri pachapter 16. Mwari ndokuramba achimuudza kuti mwana aizove mudyi wenhaka yake wakanga achizozvarwa naSara mukadzi wake. But Sara wakanga asvika 87 years asina mwana. Saka shoko rinoti kudii pachapter 18 verse 1 rinoti, the Lord appeared unto Abraham while he was seated under an oak tree by the plains of Mamre, by the tent door in the heat of the day. Verengai verse 1, Genesis chapter 18. Zvino Ishe wakazviratidza kwaari. Ishe ndiye akazviratidza kuna Abhurahamu pamiti yemuouki. Anga akagara pasi pemuti wemuouki yeMamre. pambani reMamre ndo paanga ari. Agere pamukova wetende. Akagara padhoo retende rake. Masikati zuva richipisa. Raipisa musi iwoyo. Ndo musi wakauya Ishe patende raAbhurahamu. Takamboiparidza hatisi kuzoiparidza, tiri kungoratidzana kwakazobva nhau yevatumwa vakasvika Sodoma ava madekwana. Ndokubva Ishe asvika pana Abhurahamu, Abhurahamu akakumbira Ishe, svikai ndikupai mvura mugeze tsoka. Ndokubva amhanya kudanga ndokunotora mhuru yakakura, achibva aipa mumwe muranda wake akati, gocha mhuru iyi tipe Ishe. Ndokubva apinda mutende akati kuna adzimai vake, kuyai hupfu hwakatsetseka mubike chingwa chisina mbiriso tipe Ishe. Ndokubva Ishe agara panze petende raAbhurahamu. Vanotsanangura vanoti kugocha mhuru yese kwaigona kutora above 3 hours. Saka ngatishandei 3 hours dzavanga vakagara vachikurukura Ishe naAbhurahamu. Jesu akambosvika patende raAbhurahamu. Ndokubva hurukuro dzakaitika dzaitika hadzina kunyorwa kusvikira Ishe azoti pavhesi ya9, shamwari mukadzi wako Sara aripi? Izvo shasha yadya kudhara chimodho chaSara, asi iri kutsvaga kuti Sara aripi. Zvikanzi naAbhurahamu, tarirai Sara uri mutende. Zvikanzi, I shall surely return unto thee next year about this time according
to the time of life, and behold, Sarah shall conceive and bear a son unto thee. Sara ndokubvanza ari mutende akazvinzwa akatarisa kuti nekuchembera kwandaita ndingaite mimba ini ndikabereka. Naiye tenzi wangu Abrahama wakwegura unonzi wakaseka. Ishe ndokuti kuna Abrahama mutende umo hamuna kuitwa zvakanaka, mukadzi wako asekera mumwoyo. Is there anything too hard for the Lord? Zvikanzi na Sara handina kuseka. Zvikanzi neBhaibheri anga avakutya kusvikira Ishe akati aiwa Sara waseka. Ndopaanozoti ndingavanzira here Abrahama chinhu chandinoda kuita. Ndichiona kuti Abrahama uchava baba wemarudzi uye kuti ucharera vana vake kuti vagoteerera nzira yaShe. Saka zvaitika saizvozvo Abrahama akabva audzwa zvikanzi mufana kuuya zvedu pamba pako nekudya chimodho chako, asi rwendo rwangu chairwo harusi rwepano. Pane kudanidzira kwaitika kwekutadza kweSodhomu neGomora. Ndo kwandaburukira kuti ndione kana zviri izvozvo ndodzokera zvangu. Ndo panonzi Abrahama akabuda mutende achiperekedza Ishe. Ndokubva Jesu aperekedzwa naAbrahama kuenda kuSodhoma. Ndokufamba vese kusvikira vasvika pavakanzi naIshe mfana hauchapfuura panapa, iwewe tikatigumirei panapa, taakupedzerana pano, iwe dzokera kudheni indoenda kuSodhoma. Ndo panonzi naAbrahama mutengo wenyika yese ndo zvaanoita here kuti aparadze vakarurama kufanana nevasakarurama. Muchaitira here veSodhoma zvasakarurama pamwe chete nevakarurama vamungawane kuSodhoma? Ko mukawana 50 vakarurama hamungaregerere here Sodhoma nekuda kwe50 vakarurama? Zvikanzi naIshe mfana ndikaona 50 vari right ndoiregerera Sodhoma yese. Zvikanzi pamusoro indiregerere indiri munhu wenyama. Ko mukawana 45. Zvikanzi ndoiregerera. Zvikanzi ko mukawana 40. Zvikanzi ndoiregerera. Zvikanzi ko mukawana 30. Zvikanzi ndoiregerera. Zvikanzi zvine zvandichabvunza but ngondiitire mwoyo murefu ndiri guruva nedota. Ko mukawana 20 vari right. Zvikanzi ndovaregera. Zvikanzi kake kupesera chinipe mukaro wokupesera. Ndakubvunza zvokupesera. Ko mukawana 10 vakarurama hamungaregerere Sodhoma nekuda kwevanhu 10 vakarurama. Zvikanzi ndikavawana ndinoriregera Sodhomu neGomora. Ukaitarisa ichipera chapter 18 inoti Ishe akasara akamira naAbrahama. Ndokubva vatumwa vadzika kuenda Sodhomu neGomora. Pachapter 19 tiri kunoipika Ishe atodzokera kudenga, vakomana vaanga auya navo ndo vakasara vachipinda muSodhomu. But achitaura naAbrahama akati ndikupinda muSodhomu, asi haana kupinda. Vakomana ndo vakazopinda muSodhomu neGomora. Saka ngatichinzwa chapter 19 kuti vakomana 2 ngirozi 2 dzichida kunopinda muSodhomu neGomora. Nekuti kukurukura kwaShe naAbrahama paGenesis 18 achimutaurira kuti tadya zvako mhuru yako, tikadya zvedu chimodho chako, but rwendo rwedu harusi rwokudya mhuru. Rwendo rwedu nderwekuenda kunodistroya vanhu vasakarurama vagere muSodhomu. Abrahama ana kubvunza kuti naIshe kuguru kuda kwese kwamaita mabhonzo emhuru yangu makatogumbuka izvezvi nekusarurama kwavanhu muSodhoma. Shamwari dhonya ndawira nhasi nekuti vanhu havasi kuziva kuti pane vamwe vakomana 2 vanozosara vachipinda munyika yesakarurama. Ishe adzokera ambouya akataura nhau yekuda kunodhistroya vasakarurama. Haana kuvadhistroya, akavadzokera akati ndakwenda. Vakomana ndo vachapedza nhau iyi, vanoipedza. Amen. Haleluya, haleluya. Nyama Ishe achiuya kuna Abrahama aida kugadzira template kana kuti plan yemawiro aizoita kana akuda kutonga nyika. Anotanga auya pakati pevanhu vasakarurama otaurira vasanangurwa, hapana ndauya izvezvi kuzotonga nyika, but handisi kuitonga nhasi, ndakwenda kudenga. Ndichazosiya vakomana ndo vachapedza nemi, indakutoenda. Ndokubva yaparidzwa pa 12:47 dzaJohani, yakaparidzwa ipapo yakanaka yekuti ina handikutongei, kune vakomana vachakutongai. Umere Jesu maoko achida kutonga nyika akati ina handisi kuitonga, pane mukomana anokutongai. Ishe haana kupinda muSodhomu, akataura naAbrahama nekuti Abraham ndiye akanga ine covenant
saka zvakanga aitwa covenant naye naMwari kuti powanikwa anopukunyuka muSodhomu haapukunyuke nekuda kwake, anopukunyuka nekuda kwake aita sungano naMwari Abrahamu. Saka tichazonoona kubuda kwa Loti ari mupenyu nevana vake vaviri vasikana araramiswa bahasha dzaMwari. Mukazoona Loti abuda ari mupenyu, musape credit kuna Loti, haatoiziva kwayakatangira. Nauyi yakaitwa papa paAbrahamu ndo pakararamisa Loti. Kuri kutadza kuziva sei kuti Ishe asati ataura zvekunodestroya Sodhomu neGomora akatanga urayirwa mhuru mudanga maAbhurahamu, kureva kuti mhuru yakaurayirwa mudanga raAbhurahamu yaparidza muchinjikwa wakarembera mwanakomana waMwari. Akaonekwa naJohana achiuya chikanzi tarirai gwayana rinobvisa chivi chenyika. Saka Sodhomu haiparare kana kusati kwadeuka ropa. Saka ngaitange yagotywa. Enda unobvunza pa12 dzaExodus yakanga ichibayiwa gwayire Paseka, yakanzi haifashaidzwa mumvura kana kusanganiswa nezvimwe zvinhu, ngaigotywe pamoto. Saka Abraham anoenda kumuranda wake unoti mukomana mhuru taibata mudanga but haidyiwe yaitwa zvekufashaidzwa, hapasi kudiwa chii, hapasi kudiwa gango panapa, ngaigotywe isina kusanganiswa nezvimwe zvinhu. Ishe adye yakabhoiriswa, Ishe anodya yakagotywa. Kureva kuti yakanga ichida kuzoraramisa Loti, yakanga iri mudanga maAbhurahamu ndo mayaigara. Komana ndotwika here panapa nekuti Abraham ndiye akabereka Isaka, Isaka ndiye akabereka Jakobho, Jakobho ndiye akazonzi Israeri uri rudzi rwangu. Saka mudanga maIsraeri ndo mayakanga iri vhangeri, ndokusaka Isaka yakuna Abraham, nekuti mudanga maAbhurahamu ndo manga muine mhuru yaiti kana yadyiwa naShe Loti anorarama. Saka Ishe akakurasika kuti ada kuenda kuSodhomu apfuura sei nepamamure achida kumboonana naAbhurahamu, because pana Abraham ndo painogadzirwa nyaya yacho, inofira mumba maAbhurahamu yozonobuda yakuenda kuSodhomu neGomora. Haleluya, amen. Ndiri kusvika here panapa. Saka uchanoona kuti iye Abraham asiri akaigocha. Unozoverenga 18 dzaGenesis, anonzi akangoibata akaiuraya. Ndokubva ati kuna mukomana rechirungu rinoti a lady. Iwe shamwari basa rako ndire kugocha, iise pamoto Ishe adye. Kana Ishe adye achataura. Dzapedza kudya ndopa dzakati shamwari uri kuona kuuya kwandaita panapa, toda kutouraya vanhu izvezvi. Saka dai musina kudya maitaura kaprogramu yekusodheni zvikanzi ko ndinogotaura sei ndisina kudya. Iwe hauzvizivi here kuti anotanga adya nekunwa. Saka nawe hauna kuinzwisisa, but uchanoona kuti Yesu zvaari gwayana ari zvakare muprista. Saka kana akanga auya pakati pevanhu anokuratidzai kuti magwaro emurayiro aitaura nezvake kuti aizotambudzika. Atambudzika kudaro obva amuka kuvakafa. Vati kuti muzonzwisisa vhangeri yenyasha, iye anongonoibata bedzi mudanga inozotambidzwa mumwe mukomana. Ndosaka pa16:12 dzaJohani anoti ndine zvizhinji zvandoda kukutaurirai asi hamungazvinzwiseiko zvino. Asi kana iye auya mukomana mweya wazvokwadi achakutungamirirai muzvokwadi yose. Saka inotorwa mudanga naAbhurahamu patinogotywa nemukomana, kureva kuti kana yabuda ichibva paKalvari ichinomuka kubva kuvakafa inozotambidzwa mweya mutsvene. Ndiye akanzi naJohani mubhabhatidzi pa3:10 dzaMateo, ndinokubhabhatidzai nemvura asi unouya shure kwangu mukuru kundidarika, iye uchakubhabhatidzai nemweya uye nemoto. Saka vanhu vakazinge vakuti mweya wakanzi unobhabhatidza vanhu nemoto, ndobva vakazinge vakuti Holy Ghost fire. But moto wairehwa ipapo wakanga usiri moto wekutumira kuvaroyi kuti vatsve sezvawakadzidziswa iwewe nemakava ari paHarare. Enda unonzwa pa3:16 tangire pa14 dzaRevelation unzwe kuti moto wairehwa ipapo wakanga uri kupisa here varoyi kana kupisa mapodinoti ari kutambudza vanhu maHarare. Holy Ghost fire haina kunge yataurwa naMwari. Johani akati anokubhabhatidzai nemweya uye nemoto. Johani haana kuti achakutumirai moto mozokandawo kwamune muchida kupisa. Imi ndima itozobhabhatidzwa nemweya uye nemoto. Saka moto hausi kupisa, moto ndewe kuti imi mugobhabhatidzwa nawo. Moto iwoyo tingade kunzwisa imomirai makabata 3:14 dzaRevelation, endai pa2:1 dzamabasa ndo patofana kuinokorera ipapo. Tobva tauya pa3:14 dzaRevelation tichitsvaga moto wakanga wachitsanangurwa uchinzi naJohani mubhabhatidzi
anouya shure kwangu mukuru kundidarika, unokubhabhatidzai nemweya uye nemoto. Zvino zuva rePentekosti rakati rasvika, rakanga riri zuva reshavhot, mutambo wezvirimwa zvokutanga. Yes, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe, vakaungana vese muimba yepamusoro. pakare pokutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, chii chakaitika? kukazadza imba yose vakanga vagere. mumba mavakanga vari vakazadzwa nemweya mutsvene. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto ndokumhara pamusoro pomumwe nomumwe wavo. Mazvinzwawo? Yes. havana kunzi tumai moto munouraya sekuru venyu vari kukunokorai tsoka. Fire! Ini ndakabvunza ndichiti, wambogona kuroyiwa uinawo moto, muroyi otokuita rombe sezvawakaita izvi, wozonzi naprofeti chitumira moto kumuroyi uyawe. Aona kuti moto uyu ndewefeki, dewanga uri wechokwadi, waiti iye kana auya kuzokuroya ndiye aifanira kuti ndatsva, sezvinoitwa nemwana unzwa kuti pisha kana atsva. Iwe ndiwo uri kuti faya, muroyi akanyarara. Wakafanana nemunhu asina pfuta ari kuchikidzira vanhu achida kupfura, bum, hauna pfuti, uri kuti bum nemuromo. Dai uinayo iyo ndo yaiita sei? Yairira pfuti. Zvino kana uchirira nemuromo kudaro hauna chauinacho. Bum, ndokupfura. Kuti fire kwakafanana kuti bum, hauna chauinacho. Toda kuraisa generation ine moto wechokwadi, isingamirire kuti itange yaroyiwa yozotanga kuti fire. Toda kutonzwa muroyi wacho achiti fire, ndakatsva mukomana wehabatike. Fire iyo aifanira kutaurwa newiwewe, yaifanira kutaurwa nemuroyi. Ukaita kiti pamba panga paine makonzo, hautenge louder speaker woti makonzo ese ndatenga kiti, mumwe anofa zuva ranhasi. Unongoisa kiti wotonyarara, makonzo ndiwo anoita musangano, ngatichibvai pano panauya pano hana kumira mushe. Ukaona kiti chida kutengerwa speaker kuti introducwe kumakonzo, chidhori chekiti, haisi yechokwadi kiti iyoyo. Bvunza repasaidi pako kuti kwenyu mune kiti here kana kuti mune chidhori chakafanana nekiti. Ndosaka munoti mukagara mukaona gonzo mamati nyaa, imi ndo makutochema sekiti. Kiti yenyu haitaure. Makonzo haasi kuona kiti, ari kunzwa sound yekiti kubva kuna tenzi wayo. Makonzi anokuruma chitsitsino ukapfuma uine ropa kudzokawo achiti ichi chidhori ichi toda kuiona kiti ichivamba, kunongoti ngeu chinonibatsirise pana. Saka kuti fire thunder kuti makonzo haambozvipendeka. Revelation chapter 3 verse 14. Nyorera mutumwa wekereke iri paLaodicea uti, nyorera mutumwa ari pakereke paLaodicea uti zvanzi naAmen. zvanzi naAmen. Chapupu chakatendeka nechazvokwadi. Hanzi kudii? Kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Ndine kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Ndinoziva mabasa ako. Ndoziva mabasa ako Laodicea kuti haupisa kana kutonhora. Kana kupisa. Dai waipisa kana kutonhora zvaive nani? Kutonhora kana kupisa. Ndichakusvipa mumuromo mangu. Zvino zvaunoziya usingatonhori kana kupisa, ndichakusvipa mumuromo wangu. Nekuti unoti kudii? Nokuti noti ndakapfuma, ndakafumiswa, ndakagutiswa, handishayiwe chinhu. Iwe Laodicea kuti ndiwe une urombo nenhamo. Iwe hauna chinhu Laodicea. Ikereke yatiinayo yanhasi iri kufamba ichiti handina motikari yandinovhunduka, izvo kumweya haina chinhu. Saka Mwari ari kuti uri kufamba uchiti ndakapfumiswa, handishayiwe chinhu, usingazivi kuti ndiwe une urombo hunosemesa nenhamo. Uri murombo nebofu. Uri bofu iwe chechi yekupedzesera. Usina chokufuka. Hauna kufuka, wakashama iwe Laodicea. Ndinokupa zano. Inzwa zano chechi yekupedzesera. Kuti utenge kwandiri ndarama. Tenga kwandiri goridhe rakaidzwa nomoto. Rakapinda mumoto. Kuti uve nepfuma. Uve nepfuma Laodicea. Nenguo chena. Nenguo chena. Goridhe rakaenda sei? Saka moto wacho wanga usiri wokupisa varoyi nawo. Waive wokugadzira hembe irida kunzi ipfekedzwe kereke yegwayana. Hembe yacho ndo iri kunzi pfekai nhumbi dzekurwa nadzo mugone kuzomira pazuva rakaipa.
ndio iri kunzi mese makabhabhatidzwa muna Kristu makapfeka Kristu pa 3:27 dzavaGaratia ne13:14 dzavaRoma. Endai pa 12:47 paJohani tambomira ipapo tangachida kuziva kuti vamwe vakomana vakazopinda muSodhomu neGomora Ishe adzokera kudenga ndavanani, because Ishe akasvika kumba kwaAbhurahama akadya mhuru akatotaura naAbhurahama ndiri kuenda kuSodhomu, asi Ishe haana kusvika kuSodhomu, akabva akwira akaenda kudenga. Vakomana vaviri ndo vakazoonekwa vachipinda muSodhomu. Yes. Kana munhu achinzwa mashoko angu, kana munhu achinzwa mashoko angu akasaachengeta handimutonge ini handimutonge. Ndo kutaura kwaIshe Jesu Kristu ndiIshe aireva zvikanzi ini handitonge munhu iyeye. Ukanzwa mashoko angu ukaramba kugamuchira shoko irori, Ishe haakutonge, nokuti handina kuuya kutonga nyika. Ini handina kuuya kuzotonga nyika, asi kuti ndiponese nyika. Asi ndakauya kuzoponesa nyika. Unondiramba, anondiramba asingagamuchire mashoko angu, gamuchiri mashoko angu, mune mumwe unomutonga, ane mumwe anomutonga. Shoko randakareva ndiro richamutonga nezuva rekupedzesera. Endai pa 16:15 dzaMariko. Saka nyika ichatongwa pamusoro peshoko irori. Yes. Akati kwavari endai naizvozvo muparidzira zvisikwa zvose. Anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asingatende uchatongwa. Endai munoparidza, anotenda uchaponeswa, asingatende shoko ramunenge maparidza uchatongwa. Saka vakomana vaviri vakazopinda muSodhomu, Ishe adzokera kudenga. Ndiro shoko rekutenda nenyasha ndo raakuenda kunoparidzwa. Iye Jesu angouya obva aenda pachoto chaAbhurahama, obva anomira ari mhuru yakagochwa naAbhurahama. Apedza zvemhuru yakagochwa anongoita hurukuro naAbhurahama, otomutaura kuti mufana wangu vakomana vari kupinda muSodhomu, enda kunoenda kunouraya. Tikashaya akarurama ipapo ende ndichanouraya vese, tikawana akarurama achapona. Obva atoti ndakudzokera. Kwa akarurama munomuona seiko kuSodhomu hakuna akarurama? Zvikanzi pachoto chagadzirwa naAbhurahama pagochwa mhuru apa ndo pachaburitsa akaita sei zvake akarurama. Saka Ishe asati apinda muSodhomu neGomora akatanga aenda kumba kwaAbhurahama. Kumba kwaAbhurahama ndo kwakagadzirwa mhuru yakagochwa ndokubva Ishe aidya. Saka Ishe ari kuenda kupi? Rwendo rwaIshe ndiro kuenda kuSodhomu, but anopfuura nekumba kwaAbhurahama, nokuti vhangeri ichienda kuvahedheni yakambopfuura nekuvaJudha. KuvaJudha Jesu aiitei? Aida kurembera paKalvari ari chibayiro chinobayiwa nekuda kwekutadza kwevanhu. Sezvakaitwa mhuru yakagochwa kumba paAbhurahama, haaende kuSodhomu asina kupfuura nekumba kwaAbhurahama. Rwendo rwake nderwokudhestroya nyika, but haaende kunodhestroya vatadzi asina kupfuura nepasacrifice paatari. Panodeuka ropa paatari. Paatari hapana chinoitika, panodeurwa ropa. Haleluya. Saka nhau yatinayo hatisina kuti titendererane panapa. Toda kunyatsozivisana kuti nhau yaShe yavakavinga ndeyekudhestroya vasingade Mwari. But asati adhestroya anotanga agadzira platform yekururamisa vashoma vaida kuponesa. Sodhomu neGomora dzaive nyika mbiri. Sodhomu yaitongwa namambo Bhera, Gomora ichitongwa namambo Bhesha. Bhaibheri rinoti havana kudhestroyiwa veSodhomu neGomora bedzi, asi vakadhestroyiwawo vakanga vari munyika dzakakomberedza Sodhomu neGomora. Sensasi yakaitwa nemahistorians kuti vangani vakapiswa nemoto mazuva eSodhomu neGomora inoti there were plus or minus 3 million people ndo vakapiswa nemoto naMwari. But mumwe angati iye anoda kuziva nhau iyi tichaverenga mavhesi acho. Imboenda paGenesis chapter 19 vhesi ya 1. Saka Ishe akanga atoenda kudzokera kudenga aita hurukuro yake yekuti ndoda kunoona kutadza kweSodhomu. Kana ndaona kuti zvechokwadi vari kutadza ndotobva ndavadhestroya. But asati adaro akanga adya mhuru yakakodzwa. Nyamba Ishe achidya mhuru yakakodzwa yakanga yagochwa nemuranda waAbhurahama, akanga achiparidza Ishe kuti Kristu kana achinge abayiwa ndiyo mhuru yakakodzwa
yakabayiwa mbama Abraham. Hapana kutorwa mhuru, pakatorwa yakakora. Rechiyungu rinoti a fatted calf. Mhuru yakakodzwa, mhuru yakakora. Hapana kutorwa kamhuru kakaonda, pakatorwa yakakora. Pari kutsanangurwa zvekukora kwayo, pari kutsanangurwa inodiwa yacho kuti igopiwa Ishe. Hapadiwe dzese dzese, panodiwa mhuru yakakora. Sezvakaitwa pakanga pachida kubewa gwai rePaseka, zvakanzi torai gondobwe rine regore rimwe rinenge riri gono risina mavara kana chimwe chinhu, rinotorwa zuva rechi10 rozobewa zuva rechi14. Pakataurwa zvakare kuti paidiwa mhuru paidiwa gondobwe risina gwapa, risina ronda, risinga kamhine, risinga kuunyana. Nyamba pari kutsanangurwa nhau dzese idzi pada kuti pazikanwe kuti mukaona Jesu achinzi akaroverwa, Jesu akaroverwa, Jesu akaroverwa, musangoti Jesu akaroverwa mozofunga kuti mungagone kuroverwawo semaroverwo akaitwa. Aingobayiwa chete mhuru, inotanga yaongororwa kuti yakakora here. Nyamba pakukora payo ndo painoburitsa ropa rinodeuka kuti vatadzi varegererwe. Kukora kwemhuru kunoparidza kururama kwaJesu Kristu. Hakungofa wese wese, kunofa asina kumbotadza, kunofa asina kumbonetsana naMwari, kunofa asina kuberekwa nembeu yechivi. Ndiye anofanira kufa. Iwe neni hataigona kupinda panzvimbo iyoyo, tanga tisina kufanira, hatisi mhuru yakakora. Saka kubva pana Adhamu kusvikira Jesu achiuya, chachidiwa naMwari bedzi paidiwa akarurama anofira vatadzi. PaIsraeri hapana kuwanikwa mhuka iyoyo. Jesu ndochaka akauya kuzoita gwai rechibayiro chechivi. Saka handei pachapter 19 verse 1 torenjimei munhu waMwari. Vatumwa vaviri vakasvika Sodhoma. Saka vakomana pachapter 18 vanodzika Sodhoma, Ishe osara achitaura naAbhurahama. Pachapter 19 vatumwa vakaburukira Sodhoma vari vaviri. Vakaita sei? Loti vakanga agere pasuo reSodhoma. Loti zvaanga akaita, wanga akagara pagedhi rinopinda muSodhoma. Loti akavaona akasimuka. Ndokubva Loti aona vatumwa, ndokubva asimuka akaenda kunosangana navo. Ndokunosangana navo. Akakotamira pasi nechiso chake. Ndokubva akotamira pasi nechiso chake. Akati, ndokutaura navo akati, tarirai madzishe angu, madzishe angu, ndotsaukira henyu kumba kwemuranda wenyu. Uyai kumba kwemuranda wenyu, muvate usiku hwose. Uyai murare usiku hwese. Mugeze tsoka dzenyu. Uyai mugeze tsoka. Mugofumira parwendo rwenyu. Munenge muri vanhu vari parwendo, munozopfuurira zvenyu nerwendo rwenyu. Kana kwaita sei kwaedza, uyai muvate mugeze tsoka mozopfuurira mangwana kwaedza. Loti wakadeedza vatumwa kumba kwake. Yes. Ivo vakati, kwete. Zvikanzi nevatumwa, hatisi kuda, tichavata hedu padare usiku hwose. Zvikanzi padare repagedhi ndo paticharara, iwe enda kumba. Akavanyengeterera zvikuru. Ndobva avanyengetera akati, ano muri vanhu vakuru, ndinoona kunge muri vanhu varight, hamungarare panze, imba yangu yakakura, ndapota, uyai mumba. Vakadzimana vatsaukira kwaari. Ipapa usafunga kuti vava vasiri kuenda kumba kwaLoti, vaito kwavaitouya, asi kungoti ndo protocol yacho. Vanoita kunge vasiri kuda, kunge vasiri kuuya kumba kwako, izvo ndo kwavatouya. Ukaipodza vachiti hatisi kuda, ukati zarai, indakwenda, uri kusara uchitsva. Remember, varume ava havana kuuya kuzotamba silangi muSodhoma, vanotori nebhegi rakazara moto vavarida kunaisa muSodhoma. Uri kuona mamiriro atakaita panapa, vhangeri richiparidzwa kudaro, unongoitarisa ari pasaidhi pako, kana ari pasaidhi pako, uchinofunga ndiye ari kurehwa, ndofunga ndeuye ari kurehwa, Ishe anenge ari kupfuura zvake, indangomira parodhi panapa, ndoda kuona kuti zvii zviri kuitika, ndozoenda kumba kana makomba achibva. Izvo ndiwo uri kutodiwa naShe, kuti uende kumba naye ugoponeswa. Nyika yaugere Loti yagadzirirwa moto iwe. Hatei nevakomana tipukunyuke pahasha dzaMwari. Nhau ndeye kutobuda muSodhoma, but haubude pasina apinda. Vanoziva in and out vanokutaurira protocol dzacho dzakamboparidzwa. Loti abude pasina vapinda. Hallelujah.
Saka varume vakatanga vapinda muSodhomu kuti Loti aite sei agobuda. Saka isi totanga tatoya nevhangeri kudai so, wozosiya chisavada iwewe woteera Jesu. Haubude muSodhomu maunogarawo kana kusina vaita sei vapinda. Saka varume vanonzi vatumwa vari vaviri vanoparidza vhangeri yekutenda nevhangeri yenyasha inoparidzwa nevakatumwa naShe kuti vaiparidze. Vangatenda sei vasina kunzwa? Vanganzwe sei kusina aparidza? Vangaparidze sei vasingatumwe? Ndo nhau yacho. Vatumwa zvinoreva kuti vane meseji yavatora kumukuru. Hallelujah. All right. Saka Loti akazoti ndapota please anzi akavanyengetedza uyai kumba kune mbambaira, kana mbambaira musingadzide kune madhumbe, kana musingade madhumbe flawa iriko tobika chimondo, kana chimondo mata hamudi tobika mutakura, pano mumwe wakasara nezuro togona kudzisa, waini iriko tii iriko, hande kumba hamungasare pagedhi panapa, ini ndichaenda kumba. Iwewe Loti pagedhi wavingei? Loti anoratidza kuti ane zvagara zvanga zvichimunetsa muSodhomu. Iwe uri kufunga kuti ndiri kutotaura here iwe? Ndiri kutobata kamagwaro pane zvandiri kutotaura here. 2:5 dzapita wechipiri. Zvandiri kutaura zvakaparidzwa kudhara zvachisiza rukwechi. Kungonokorawo pakasiya papakurwa nevamwe tichiruka vhangeri tichienda. Loti manje ngatingoti Sodhomu. Ndofunga muri kukanganwa kuti Sodhomu zvinorevei. Sodhomu zvinoreva kuti munhurume ari kuitwa mukadzi. Kuti ndakaitwa sodomized zvinoreva kuti ndakaitwa mukadzi nemutoo usiriwo. Saka kana tichiti Loti aigara muSodhomu, haikona kungofunga kuti Sodhomu izita nzvimbo. Sodhomu zvinoreva kuti ngochani, ndebvu tu ndebvu. Ndozvazvinoreva. Mahomongers, masodomizers. Saka ukanzwa zvichinzi munhu anogara muSodhomu, kana Sodhomu chiri chingochani, Loti achigara muSodhomu, kuti Loti aigara muchingochani. Machaitwa ndo maaiti mumaraini mangu. Nairi nguva tabva zvedu ipapo tambonobata vana Genesis 12:13 zvidzika, uchanoona kuti Loti akanga abva kuHarani achitevera Abrahamu, ndiye akanga anzi naMwari buda munyika iyi ndikuendesa kunyika ichave nhaka yako. Saka akanga anzi naMwari abude ndiAbrahamu. Loti akaendera nhau yekuti ane ukama naAbrahamu. Shoko rinoti vagara muKenani, vafudzi vemombe dzaLoti vakatanga kunetsana nevafudzi vemombe dzaAbrahamu, kusvikira Abrahamu ati no, hatinganetsani mufano wangu nenyaya yezvipfuwo, tiri kuona kuti tiri kuwanda, ngatichiparadzanai. Iwe ukaenda kumabvazuva, ini ndinoenda kumadokero, iwe ukaenda kuchamhembe, ini ndinoenda kumaodzanyemba. Chichuza iwewe kwaunoda kuenda. Loti angadai akati mudhara, handina chandochuza, handina chekuchuza, nyika yese ino ndeyenyu, makaipiwa naMwari, ini ndinotori chinamira panapa. Zvinoishamisa kuti Loti akanga anamira pana Abrahamu, anga ane vafudzi vemombe dzake, avawana kupi? Saka Loti anonzi akatanga kuchoka so ndokuona kwakasvibira, akati uku ndo kunofura mombe dzangu dzikakora, ndakuendesa kuKoala. Kwakanga kuine mafuro akasvibira kwakatarisana neSodhoma. Inopera ichiti Loti wakagara pakatarisana neSodhoma. Hatizive kuti akapita rini muSodhoma. Totozozvinzwa muchapter 19 kuti Loti anga akagara pagedhi remuSodhoma, ndo maanga akugara. Nai Loti
iwewe wakapinda Sodoma rini Loti wewe? Hauna kubva here kuna mudhara Abrahamu wakangogara kwakatarisana neSodoma? Iverengei, toda kuwana vhesi inotaura kuti Loti wakagara pakatarisana neSodoma, because ndo zvatakaita vazhinji venyu muri panapa munogara pakatarisana neSodoma. Endai munoverenga vhesi ya 11 Genesis chapter 13 tangira henyu pa10. Loti akasimudzira meso ake akaona bani rose reJorodhani kuti rakanga rine mvura pose. Ishe achigere kuparadza Sodoma neGomora. Rakanga rakaita somunda washe senyika yeIjipita kana munhu achienda Zoari. Loti akazvitsaurira bani rose reJorodhani. Loti akaenda kurutivi rwomabvazuva vakaparadzana havo. Abhurahamu akagara panyika yeKenani. Loti akagara pamaguta aiva kubani. Loti akagara kubani, akaswededza tende rake kusvikira paSodoma. saka ngatichigumira zvedu patinganetseke. Uri kuona kuti Loti chakamusvitsa kuSodoma chii? Ufuro hwemakwai. But Abrahama ndiye akanga anzi naMwari, ndinoda kukupa nyika yeKenani. Zvokuti nekwacho kwainzi kwaigara bani rakati reJorodhani ranga rirani futi raAbhurahamu. Kureva kuti Loti chakamuparadzanisa naAbhurahama inhau yepfuma, inhau yezvinoora. Akakanganwa sungano nekuda kwekeshi, gusto ndo yakaita kuti azopedzesera ava muSodoma. Saka secret yemuSodoma, ukangogara wakatarisana neSodoma unopedzera wainomo. Saka ndava nani vanogara vakatarisana neSodoma? Vanogara vakatarisana neSodoma ngatimbovasiyai timbotanga tanyatsokuritsa pachena kuti Sodoma chii? Sodoma chingochani. Kana uchiita chingochani unogara chii zvako? Sodoma. Saka muchanditendera kana mukasanditendera chambozvitaura Steve apana zvamunondiita. Uzo zvakanakira kuparidza unongoparidza. Vamwe vazodzwa shoko, vamwe vatumwa nemabhosi avo kuti endei munonzwa kuti ari kuti kudi vese ivavo. Ndichangotaura chekuita hapana. Zvikangonzi nevamwe zvinonyadzisira, ko zvazviri muBhaibheri tichaita sei nazvo? Mumwe angati chingochana hachisi muBhaibheri makunyadzisira. Ndichaverenga maviri mavhesi andoti Mwari akatobotaura zvingochana. Imomo muchapter 19 akazvitaura, but tichazoverenga zvedu later. Ngatimboverengai kuNew Testament kwayakataurwa nawo yechingochana. 1:21 tengere pa22 dzavaroma. Endei paRomans chapter 1 verse 22 vachiti takachenjera vakava mapenzi. Vakashandira kubwinya kwaMwari asingafi. Vakafananidza Mwari nemunhu anofa. Wakafananidza Mwari nemhuka dzine makumbo mana, nezvinokambaira. Saka Mwari pakuchiva kwavo akavaisa kutsvina. kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Aona kuti vari kuramba zvokwadi, vari kuda tsvina, akabva avaendesa kutsvina, akati ngavachinyadzisa miviri yavo. Avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema. Vakanamata chisikwa. Vakanamata nokushumira chisikwa kupfuura musiki. Vakanamata nokushumira. Tada kuti uone ngochani dzacho dziri pachena, dzirimo muBhaibheri. Vanhu vari kunzi ngochanika, vanhu vakanamata chisikwa kupfuura akasika wacho. Tangidza vhesi ipapo 25. Avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema. Vakatsinhana zvokwadi, vakati zvokwadi ngaiende, tipei nhema. Vakanamata nokushumira chisikwa ndokupfugamira makandiwa kusiya Mwari akasika makandiwa. Iye unokudzwa nokusingaperi. Mwari kandiye anokudzwa nokusingaperi. Obva ati amen. Amen. Obva ati saka Mwari pakuchiva kwavo. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa. Aona kuti havasi kuda zvokwadi, vari kuda kunamata chisikwa vachisiya akasika. Akabva avaisa pakuchiva kunonyadzisa. Akavaisa pakuchiva
kunonyadzisa nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa. havana kushandisa basa ravakasikirwa rekuroorwa uberekera murume vana, rive basa ravasina ndokutanga kutengesa miviri yavo vakati rara nenu ndipe mari. harisiro basa ravakasikirwa iroro, vakatoshandura basa ravakasikirwa vakatanga kuita basa ravasina kusikirwa. saizvozvo vanhurume vakaita sei? vakasiya basa rakasikirwa munhukadzi, havana kuzoroora vakadzi vanhurume vavo, vakakundwa nokuchiva pakati ndokubva pavo, varume vakundwa nekuchiva pakati pavo. vanhurume vachiita zvinonyadzana vanhurume. saka zviri pachena kuti zvinonyadza zviri kurehwa apa ungochani, but ungochani huri kutaurwa huri kumanifesta panyama. tabatirei nhau yeungochani because ndograft repasodom. uchaiona tichaenda manje manje pasodom panongoswererwa izvozvo, inongori ndebvu tu ndebvu kubva kuseni kusvika mangwana kuseni. Amen. ibasa rechingochani ndore pasodom. sodoma 19 dzaTimoto kutanga Mwari akambotaura here zveungochani. saka iwe wanga usati watenga here lipstick inowedzera ropa. hausi kunyara here izvezvi kuti unotenda kuti magaya munhu waMwari? hausi kunyara? handifunga kuti unonyara. dei wainyara usina kumbobvira wakamutenda kubva pakutanga. haunyari. koito nhau dzemuprofita dzakasvika rini palipistiki inowedzera ropa? anoiti wai yakatadza here kuwedzera ropa zvamakazogadzira lipistiki inowedzera ropa? ndakakutaurirei kuti mukomana uyu dzakatamba nepwere hatina kuzodzoserwa mukaramba. ona kunyadzisa kwazvaakuita, zvinonyadzisa. Amen. kungoti ane mari, dai asina mari angadai akavharirwa, nekuti zvaakaita etilo anofanira kuvharirwa. ukavereka mutemo wemishonga chaiyo, mutemo hauti munhu akatadza anoapologiza. mutemo unoti munhu akatadza anokwira anoenda kudare. nekuti hurumende ikasiya magaya nekuti aapologiza, tichaikumbira futi kuti gumbura aapologizewo imuregere. kana yatadza kuregera gumbura, it is a fraud government. State sponsored fraud. isection ani inoti munhu akatyura mutemo anoapologiza oregerwa. isection ani komadii kusiya vese vari kuchikurubu vangoapologizawo movasiya. ane mari mukomanawo, saka vakamutorera mari vakati chaapologiza. zvino haungazongonyarara takauya kumaofisi kwako tikangovheka vanhu vada kuzoti zvinopera sei. zvikanzi I'm a young man for the first time, akazoti I'm a young man. aminoti vaimuti baba vakazvinzwawo sei. baba venyu vakazaa kunoleja kuti he's a young man, vachiapologiza kuhurumende yakaora zvayo sina chokwadi chainoziva. iwe unofunga kuti icharega kuparidza chokwadi here? inga ndakatidura yei1 unofunga kuti tichachinja unochepa iwe? kill me kandiwa titirege kuparidza chokwadi. ndojoina vamwe vamakauraya. anemboitawo kutanga magara muneropa mumaoko kudhara. wedzerai rimwe Jesu ari kuuya. tine vanhu vakawanda vakadeurwa ropa ravo munyika muno nenyaya yekuda kutaura chokwadi.
chirena hatichafa pamweya ndiri mupenyu muna Kristu ndakaponeswa nyama ndiyo yamunogona kuuraya mweya wangu mupenyu nekusingaperi amen saka munhu kana ita zvandaita izvi haachanzi tokuuraya imi ndimi akafa nekuti hamusati maponeswa isection ani inoti munhu akatyora mutemo he is warned. Pane section inoti munhu akatyora mutemo anoyambirwa don't insult elders. No, hakuna section inoti munhu anoyambirwa kana atyora mutemo. Mutemo unoti munhu akatyora mutemo ngaaende kudare. Pane rimwe rombe raita if he wants to comment about politics let him join politics. Isection ani inoti if I am a citizen I have to start a political party in order for me to tell you my opinion. Did you not send me a message mchiti tukuvoterei? Amuchiziva kuti your opinion here iyoyo yamaida kwandiri. Ndakasenderwa message pafoni pangu yakanzi ndini vamunangagwa nokumbirawo kuti iwewe talent chiwenga uti votere. He was looking for my opinion. Saka ndoenda kutaura pano ndakabata maiki. I am expressing my opinion and I have got the right to do so. If I have violated the law, send me to jail. Arrest me. Don't warn me. The law doesn't say a preacher should be warned. The law says if a preacher violates the law, he must face the long arm of the law. Ashisungise and ashichikisi dzirize futi. Saka ndona nditye. Unovuti ndikatye ini kuparidza shoko raJesu. Nyika inofanira kuwana one anotaura chokwadi. Kutaura chokwadi hakusi kutuka vanhu. Munhu kana azviitira pupu kamuti uri kunhuhwa hausi kumutuka. Ndatombatsira kuti enda unogeza. Uri kunhuhwira vanhu. Ndinozviziva musi weSunday kune vakauya vachitotaura pamaredio communication vachiudza vakuru vavo vari muchechi kuti pari kutumwa vanhu ende munoteerera. Ini handiparidze pakawanda. Unogona kutoudza vakuru vako kuti vari kulive stream munogona kuzvinzwira kana kutoya navo necheo vapacheya pasera torova vari pano. Tinoparidza chokwadi. Chokwadi chinourayisa. Ende kana chaurayisa futi chinoramba chiri chokwadi. Hachichinje nekuti munhu achitaura afa. You can silence the voice, you can silence the message. No, I don't have to be a politician. Politics hadzibhonya zvishamisira mvuke. Kungoti kunogwa kuna civilization kuAfrica. Hadzibhonya zvishamisira straight. Imi makashamisirwa nadzo nekuti brain hamuna. Saka munofunga kuti munhu wese akataura chokwadi ada kuita politician. No. Basa randiri kuita rakakosha kupfuura kujoina politics. Basa randiri kuita renyiri kana rapera rangu rinogara risikaperi. Yesa achiuya tichapuwa pei yekuparidza ivire muchienda kudziva romoto. Iri rebasa rakapfuura rapresident. Basa rangu randiri kuita rinoaffecta spiritual fate yemunhu. But the president anogona kuaffecta economic situation. But the spiritual situation havai affected. Saka nebasa rakakura ndiani. Unofunga kana kuti akansela zvakaitwa naIvan Maurire unoti munhu waMwari iye. Wakambona pastor anoita kansela all of two elections iwacho. Wakambomona pastor akadaro. Saka uchaparidza sei? Unoparidza sei kana wavhoterwa? Uye akakukuta ma-elections. Achauya here kuchechi kwako. Iwe wakambocampaign against him. Munhu waMwari anobata maiko kuti ndivhoterei musavhotere nini? Anti kukampaigna kuti campaigna mumwe arida kuvhoterwa. Chino munhu waMwari anodaro here. Munhu waMwari akampene. Munhu waMwari anoita proclaim the gospel of Christ. Ukatoona uine pfungwa dzekuita a politician, you are not a man of God. You are a boy of God. Uri kamukomana kanotsvaga dharama. Ivan Maurire is not a pastor. He is a foolish fool. Yes. He is a sacrilege, a reproach to the ministry of Jesus Christ. Hakuna mfundisi anoti ukari kuparidza shoko raJesu ukaroti ndivhoterei zvinonyadzisa zvinosemesa. Ukajoina musangano wativhaita nyika. Mufundisi ajoine musangano
ane musangano wakajoiniswa naKristu unonzi the Church of Jesus Christ. Ndomusangano unoshandira mufundisi iwoyo. Imakaona zvinzvimbo pasina chikoro muri madofo. Saka muchifunga kuti munhu wese anoita politician. Iso matina kuparidza tafoira chikoro. Vamwe vedu takatodzidzawo kudarika ifuti. Kunyange muchitungamira kumusoro iko. Takukudira kuti muchikoro kwacho. Madigiri amina ndeyekupiwa nekuchikidzira vanhu. Isati takupiwa takaverenga. Amen. Saka hatisi kuparidza ndati takafoira. Nehatsana mbodzingwa basa kusvika manherano. Ina hatsana mbotsvaga basa futi kusvika manherano. Taitoita zvekudedzwa kuti uya kubasa. Kwete yenye kumonzenda apa. Omira peri pevanhu voita slogan. Wochikidzira vanhu, wonyepera vanhu. Wakutonzi honorable. Unofunga kuti ngazvisive izvozvo. Hatichive zvinhu zvakadaro izvi. Tine basa rakakosha shamwari kupfuura raMP kana rakansela kana raseneta kana raminista rekuti iwe uponeswe iwewe uve mwana waMwari iwewe. Ndobasa rangu iroro. Kufundisa, joine musangano, mufundisi muranda waJesu. He speaks the mind of God. Yes. Hakuna chiriko kunyika. Kunze kwenhema nodziriko. Takamira panapa basa redu ndere kupota chiudza nyika katirisa pakati wenyika warasika pakati Mwari achitituma kudaro. Nyika inofanira kutopota ichiteerera zvekubva kuchechi kuti Mwari ari kuti kudi. Yes. Zviri kunzika zvandiri kutaura. Ivhani Mawarire anove chinyangadzo pamberi paMwari. Musi uyo akatiza akaenda kuAmerica akada kuurayiwa tikazoona adzoka. Wadzoka sei kana waida kuurayiwa? Ndofunga akadzidzokera kumusha achakuda muno. Nokora kutakura kabhegi usiya wadenha muno mukana zvanetsa wakutiza uri gwara. Yes. If you have got an idea that you believe in, you must be ready to die for that idea. Amen. That's the true gospel. Yes. Unofunga kuti ndikatize muno ini ndichitizani. Futara masati pakutane kaitizani. Kana vakadura kofi ndirangu ropfuura nepanapo. Ndichenda unovigwa kuti murume weyafira chokwadi hadze tinoviga muviri wako. Isho kuti mufano wari wabasa uya kuno ndozororoka zvangu takamirira kuuya kwamudhara kana auya toti chibaba chauya vaisimudza tutumbu tunenge twenyanda reshiri muchishamisira kunyika muchinonge mune simba zvamuda musoro hamuna chii kumweya hakuna chii mumweya hamuna chii. Do you know kuti nyika ino iyi yaka overemphasize the power of politicians? Yes. Kusvikira nhasi uno kuna munhu asiri kutsvaga basa akamirira kuti patange pataurwa something kupolitics kwataurwa polisi yakati zvimwe zvinhu zvingaite nani. No. I want you to depend on Christ. Don't depend on the monetary policy. Don't depend on the national budget. Yes. No. Especially kana zvichiitwa nevanhu vasingazivi Mwari. Hazvikubatsiri. Isi tinoraramiswa neikonomi yaMwari. Saka uchiona ndichiparidza kudai ndoparidza ndisingatyi. Number 1 handisina kukubira. Number 2 handisina kukusvikidzira. Ndava kuparidzira chokwadi. Saka unondidi ukati hatikupe mari ndagara handisi kutora. Saka pana chaunondiita. Ukatengerwa grocery unenge wakudya kuti vakagumbuka havatenge. Chinondagara handitengerwe. What was the day? Don't be for the past 7 years. Yes. Saka huko nondishikidzira. Kana apana munhu panyika apana po wandinochika kumira pamberi pake. Chimutauro turi kurasika pakati Mwari hadi zvakati. Because Mwari anotaura neni. Kana wakazviramba uzvirambe. Unozviona kuti yantaura neni. Kosa kutumwa kwakafana nhumbu. Yes. Kana wakaita godo sei haugoni kuti haada ungangotande zinhumbu rake. Kosa kana wakati haana every day raunomuona inenge ichikura. Pesira kufamba kanaizvo vanhu vokuti uri kuramba here kuti haana nhumbu. Kuti hazvicharambika chinongoti chinhumbu chisina musoro.
rumba irapike ndinozviziva kuti urongo hwakanaka asi usina kukoita chipurunyenye chibwagabwaga chakanyangara kunge cheni dzakaunganidzwa chirege chiindayo so chichibhidhero ngedhakisi iwakanaka bati chiramba kuita sei zvayo kubata saka uchida kune vakapfeka masutu ekirimu vakapimwa musoro vaitiraya kupfeka dhupu iri kuramba shokwava yoparidza mustriti iripo uri kuvinzwa sei cho aurirambicho no Paul akapfira vhangeri, Stephen akapfira vhangeri, James akapfira vhangeri. Zvakaipei kuti Chiwembe akapfire vhangeri? Nzara bazari bodi zvakaipei. Kana ararama uda kumudii, uda kumuendesa kupi wewe. Ule urongwani ndi wakadunza pane. Wacho unonoti hasha dzavainadzo vanonyoresa mubepa kuti false prophet vachitaura ini havachataura kuti akati kuti kuti anonyepa pane vanobvuma kuti utaura chokwadi kozikana kuti munhu anonyepa taura zvaakanyepa kokungotinoedza kuti shamwari rotaura chokwadi tiudze kuti tisu here tiri kurehwa kana kuti hatisiriso indotaregai bhurobvunza mwari koti kati ndiwo uri kurehwa unotidi iwo kana wachiti zvirimba wadi kungomirira nguva sikana akati ndombe 3 months nokuti hauna nokuti wati wane mune 3 months kasititi ndiani tichaona kuti 6 months dzinouya anozvarwa here kana dzapfuura kuti hauna nhumbu wangochinyepa chakurova usapinda chinyepa zvezvadaro wangotine nhumbu ipi yaunina saka hatitye ende hatisi kuya kuzodenda tiri kuya kuzoparidza chokwadi chokwadi chachakaita kana iwo usingachide chinongoita kunge chiri kudenda ndozvakaita chokwadi even chisina kukudenda woziva unoisira mishemishe mumusoro unoti ndenese zvangu ndadenwa handiti ukanzi zimusoro usati ndatukwa imboenda pamira first unoramba ukazobva ipapo uchitukidza musoro so ndarutara chokwadi musoro wangu wasi mudiki unoita pamira oti adzimai nemusoro wangu uri saizaizi ukadzi wadzimai vako vakuti ozoti wakakura ukatongomuti shamwari siyana nemusoro wangu wakakura zvawo asi ndewangu unorambirei unoziva here kuti zimusoro rinoerema makejizi mangani kamusoro kaunorema makejizi mangani unodaro uri parengi yezimusoro iwe ichidatukwa inongori a description zvikunzika zvandaura it is what a description. How does a government buy luxurious cars for chiefs when that area inotongwa na chief hiyo isina clinic yekuti mudzimai anenge akurirwa ari mumba akwanise kunobatsirwa, and you say it is a wise government? How is that possible? Munyika yakadai so munotengwa Isuzu twin cab itengerwa munhu asina kana gejo zvaro kumusha kumade kutengera motikari mapurisa ari kuita basa rinotyisa rekumaintaina order munyika. Adiko vatengera motokari muzoona ndakasangana nemupurisa achiti ndafamba 25 kilometers kuna atenda a murder scene netsoka 25 kilometers ari pa police post hakuna motikari. Saka unoya sei kuno kukanzotofamba netsoka munhu yakawanikwa akafa taida kuti bhodhi yake itorwe nekuzotsvaga chichi tatobhadhara mari konte ini nasabhuku nevamwe vanhu kutsvaga motikari yekutakura chitunda kuenda nacho kumochari kumenge kuti hatina mari
Akusukudeni iko. Kutara chokwadi. Yes. Asina uchenjeri izvozvo. Yes. We desire that you do better. The government does not expect people to answer to it. It is the government that answers to its people. Yes. The government, the leaders and its officials, they are servants to us. Yes. Zvekuti chef izvi ndezvekutodzvanyirira vanhu. President muranda wevanhu, vice president muranda wevanhu, minister muranda wevanhu, MP muranda wemunhu. Akatonzwa kuti vanhu ava nezvakati anofanira kutotsanangura. Wakauya achitivoterei chiita zvamunoda, imi ndimi mvura, isu tiri hove, hova irarame pasina mvura. Mvura yakutaura one. Mvura yakutaura. Yes. Yakuti iwe fish mararamiro rokuti muno hadzi right. Fish yakuti ndokubata inyanzi dzwarwo. Zvachinja sei muchinzwisisa kana muda kuvhoterwa kana mapinda makuchikidzira vanhu. Muchadzoka futi muda kuti kuvhoterei. Indovhota toziya. Ndoparidza sinovhota. Ndotovhotera ndoda futi. Ende kuvhotera munhu azviro tinopinda musangano wake. Ndiwo denda ngodowo zvangu. Mutemo unondibvumidza futi. Yes. Unozwa kuti musi wandakareceiva message yekunzi ndivhoterei. Ndakatomboda kupindura message iyo. Saka ndakazoona pachinzi you cannot reply to this number. Ndaida kupindura kuti muri kutijairira. Akamboteka line iri kuti mukampene paline yangu. You are invading my privacy. Yes. That was also criminal. Yes. Azvitetirwa nemutemo izvozvo. Haufaniri kusenda message pafoni pangu uchinimanikiza kuvhotera. Akupa namba dzangu ndiani. Akuzotoda kushandisa foni yangu izvozvo ndiani. Kutijairira iko. Ndakamanikidzwa ndikaverenga message andandisingade. Fofa itoverenga. Saka vaida kuti ndivataura kuti ndovavhotera here kana kuti kwete. Saka ndakazovhota. Asi ndapedza kuvhota ndakutaura kuti zvakati izvi hazvisi right. Gadzirisai. Ndingagone kuita mwana mudiki pazera repanyama. But panhau dzaMwari muri hamusati matombovana adiki. Muchiri zvituna. Ini ndiri mupenyu nekuti ndinonamata Mwari mupenyu. Imi hamusati maponeswa. Munopinda machechi akarazika. Hakuna vhangeri. Ende chinosaka muende ikoko hakusi kuda kunamata. Number 1 muda kuratidza nyika kuti munotoitawo zvezvitendero. Number 2 muda kutsvaka kunokampenera. Number 3 muda kuwana vanhu vanopota vachiuya kuzoisa minamato pazvinhu zvenyu zvisina Mwari mukati. Chechi chaiyo haiitiswe izvozvo. Chechi inotouya wogara pasi tokudzidzisa vhangeri zvisinei nechigaro chako munyika. This is not offensive. This is not insulting anybody. I am simply preaching the truth. Amen. And I am ready to die for the truth, by the way, any day, including this very moment. Yes. Wazvinzwa here? Kana uine pfuti kuritsa uite sei? Ndipfure. Inonovaudza nezvaataura. Kusvikira nyika yanaka. Ndakabata chandakabata ichi. Ndichiparidza chokwadi. Mwari akanditaura chakati kuti handisi kuchida. Ndofana achitaura. Mwari ati chakada hadi. Ndochitaura izvozvo ndakamira pano. Hallelujah. Amen. Saka ini dana ndichibvunza kuti aunyare here kuti uri mwana waMagaya. Magaya achiapologize ati I am a young man. Ndakangovhavhukawo. Indakaiona video yaMagaya. Magaya akati takatotesta mushongawo. Vanhu vanotori nematestimony. Saka izvo zvaifanira kumusungisa. Kuritsa vanhu vavakatesta mushongawo haubvumidzwe kudaro. That is criminal. Lipstick yauri kuti inowedzera ropa yakatestwa nani? Iwe yakakuwedzera malita mangani lipstick? Kuyo lipstick muchechi yapinda sei?
profita wechirume aparidze pamusoro pelipstick muchinjikwa waenda kupi? Where is the message of the cross? Where is the message of the cross? That apology is not a genuine apology. It is a fake apology. He is trying to save his face. Ndakanyepera vanhu kuti mushonga uyu unoporesa chirwere nekuti kana asina kuutesta akazotaura si kuti unoporesa. Akadii kutanga endesa kuministry ndaona mushonga utestai kana maona uchiita ngatisaidira nemapepe ekuti amuzoti ndewenyu unyarara kazvako. Izvozvo zvemushonga weHIV muchechi zvinotsvagei? Mubvunzo. Katiti ichokwadi awana mushonga unoporesa HIV muchechi zvinotsvagei? Ko vakagadzira parasite vouyawo here muchechi nayo? Ukachera mukondorosi ungauyawo here nawo muchechi? Ewo mushonga hapana sinazviziva vanosambonyara. Takakuudza kuti magaya ibenzi ubenzi uri papa. Iwe unofanira kunyara kutenda munhu akadaro. Kubata lipstick munhu wechirume kwakutoti mukatraya lipstick inowedzera ropa. Hey. Asi uri kuona kuti kufumbura kwatiri kumiita kuri kumiita plunge into doldrums of mediocrity and foolishness. Ari kuramba achiita benzi every day. Munotaurira nezvamagaya. Ndikatedza kutaura nezvamagaya rada kuuraya hama dzedu dzichamira kunwa mushonga dzichiti kwaane mushonga unoporesa chirwere. Iko kusina. Kwainge Hananiya akatsiurwa vanhu mutemberi naElijah akanzi Hananiya uri kunyepa una kutumwa naMwari. Ichokwadi here tikoendeedza Jeremiah tanga ipa 1. Jeremiah naHananiya vese vanga vari vaprofita asi mumangari wechokwadi mumangari wenhema. Hananiya was a false prophet. Jeremiah was a true prophet from God. Zvino pagore irero pakuamba kwokubata ushe kwaZedhekia mambo waJudha. Zedhekia akanga achitanga kubata kutonga Judha. Pagore rechina aine gore rechina mwedzi wechishanu. Hananiya mwanakomana waAzuri Hananiya mwanakomana waAzuri muprofita aibva Gibheoni akataura neni mumba maShe. Vava vari mutemberi pavakataura vese naJeremiah. Hananiya naJeremiah vaprofita navanhu vose varipo. vaprofita nevanhu vese vanga varipo. Zvanzi naIshe wehondo, zvanzi naIshe Mwari ndomazwa Hananiya Mwari waIsraeri, hanzi naIshe Mwari ndavhuna joko ramambo waBhabhironi. Ipapo Jeremiah anga akapfekedzwa joki naMwari achifamba naro achiti joki riri kuparidza kuti tichapinda muBhabhironi kohuranda for 70 years. Makore maviri asati apera zvanzi naHananiya joko reuranda reBhabhironi zvanzi naMwari rinotyorwa in 2 years. Jeremiah akanga ati tinogara muBhabhironi for 70 years. Zviprofita zvapesana chechi imwe chete vanhu vaMwari vasiyana pakuprofita kwavo. Hananiya akati 2 makore, Jeremiah akati 70. Vakatarisana so. Hananiya akati hanzai next year iro rino iro rinatipinda chinhu chinofamba. Jeremiah akati kudi ndichadzoserazve kunzvimbo ino midziyo yose yeimba yaShe yakatorwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi. Panzvimbo ino akaisa Bhabhironi. Ndichadzoserazve kunzvimbo ino Jekonaya mwanakomana waJoakimu mambo waJudha pamwechete navatapwa vose vaJudha vakaenda Bhabhironi. Ndizvo zvinotaura Ishe. Ndomazwi aHananiya wa kuti ndichavhuna joko ramambo weBhabhironi. Zvikazi naHananiya Mwari achavhuna joko raNebhukadhinezari. Ipapo muprofita Jeremiah akati kumuprofita ndobva Jeremiah apindura. Sezvandiri kuita indiri kupindura mazwi emuprofita Amagaya. Jeremiah akapindura mazwi emuprofita Hananiya. Saka ndiri kuteedza magwaro. Kana wasvotwa baya enda kumba kwako. Vaprista navanhu vose varipo vamire mumba maShe. Anzi kudii naJeremiah amen. Iye muprofita Jeremiah akati amen. Amen ndo mazwi akarehwa naJeremiah. Ishe ngaaite zvakadaro. Chikanzi chiprofita chakudai chikazadziswa Hananiya. Ishe ngaasimbise mashoko ako avaprofita. Vanhu ngavadzoke Bhabhironi in 2 years. Adzoserezve midziyo yeimba yaShe. Navose vakatapwa vabve Bhabhironi vauye kunzvimbo ino. Ngazviitike zvawarehwa Hananiya. Asi zvino chinzwa ukona panzi asi pari kunzi hatisi kuwirirana.
chinzwa Hanania iwewe. Shoko iri randinotaura munzeve dzavo. Inzwa mazwi aJeremia iwe Hanania. Nomunzeve dzavanhu vose. Imi vanhu vese vari pano inzwa mashoko angu imi. Vaprofita vakanditangira. Zvikanzi Jeremia vaprofita. NdiJeremia ari kutaura. Hanania vaprofita vakatangira inini. Ininewo. Iwewe usati wazvarwa kune vakaprofita kumashure kwedu nekumberi kwedu. Vakaprofitira nyika zhinji. Vakaprofitira nyika zhinji. Noushe hukuru. Ushe hukaprofitwa. Vachireva zvokurwa. Zvikanzi vaprofita vaitaura zvehondo. Nenzara. Vaprofita vachitaura zvenzara. Nehosha yakaipa. Vaprofita vaitaura zvenhosha yakaipa. Uri kunzwa vaprofita vakatumwa naMwari. Vakaprofita kupa kutitangira, vakauya kumashure kwedu. Vakauya mberi kwedu, vanofanira kuita futi saizvozvo. Vakataura zvehondo, vakataura zvenzara, vakataura zvehosha. Havana kutigurire kuita mari, vakatotaura zvenzara. Vaprofita vakanditangira, vakataura nzara. Yes. Profita unoprofita zvorugare. Zvikanzi ukaprofita prosperity Hanania. Kana shoko romuprofita uyo ukati igorere kuita mari, shuwa nyika ikaita mari. Profita uyo uchazikanwa kuti wakatumwa naShe. Zvikanzi kana vanhu vaitaka mari tota akatumwa. Ipapo profita Hanania wakabvisa joko pamutsipa woprofita Jeremia. Kumura joke ranga raiswa pamutsipa paJeremia naMwari. Hanania ndokubva ari kumura achibva ari chikora. Zvino Hanania akataura pamberi pavanhu vose achiti, zvanzi naIshe, saizvoti chavhuna joko raNebhukadhineza mambo weBhabhironi pamutsipa yamarudzi ose makore 2. Hanania hana kutendeuka akapfuurira mberi. Profita Jeremia ndokuenda hake. Ipapo shoko raIshe rakauya kuna Jeremia. Profita Hanania apedza vhuna joko pamutsipa womuprofita Jeremia. Uri kuona paunzi muprofita Hanania, muprofita Jeremia, muprofita Hanania, muprofita Jeremia. Iwe uri kuti munotaurira mazita evanhu. Ko Jeremia zita retoke here reBhaibheri? Hanania zita redhadha here? Enda unoudza Hanania uti. Zvikanzi shoko rakati enda unotaura Hanania uti. Zvanzi naShe. Wavhuna majoko amatanda. Wavhuna joko remuti. Asi waita panzvimbo yazvo majoko esimbi. Wabva waisa panzvimbo yejoko remuti ukaisa resimbi. Nokuti zvanzi naIshe wehondo. Zvanzi kudini? Mwari waIsraeri. Ndakaisa joko resimbi pamutsipa yamarudzi ava ose. Yes. Kuti ashumire Nebhukadhineza mambo weBhabhironi. Muchashandira Bhabhironi imi. Achamushumira uye ndakamupawo mhuka dzebundo. Ipapo profita Jeremia wakati kumuprofita Hanania. Ndokubva muprofita Jeremia akuti kumuprofita Hanania. Chinzwa zvino Hanania. Chinzwa kaHanania iwe. Ishe haana kutuma. Hauna kutumwa. Asi iwe unotendesa vanhu ava nhema. Uri kuparidza nhema Hanania. Umbira Jesu. Umbira Jesu. Saka magaya haada kutumwa. Amen. Ari kuparidzira vanhu nhema. Makandiwa haana kutumwa. Ari kuparidzira vanhu nhema. Fata havana kutumwa. Vari kuparidza nhema. Guti haana. Akaparidzira vanhu nhema. Saka Jeremia angadai akanzi naHanania, judge not. Akakudza kutonga nevamwe vanhu vaMwari. Tese tiri maprofita, ngatimirire nguva yaMwari. Jeremia akati yatokwana, ndosaka ndakukutaurira. Zvanzi naMwari, handakutuma. Unotaura zvenguva yaMwari, unotaura naye. Bvunza ini kandabva kuna Mwari, yakwana yekukutsiura. Uri kunyepa Hanania. Naizvozvo zvanzi naShe. Zvanzi naShe Hanania. Tarira, ndichakudzinga pasi pose. Ndakubvisa panyika. Uchafa gore rino. Gore rineri risati rapera. Unofa. Nokuti wakataura zvinomukira Ishe. Ona kwayasvika kwacho. Kusingadiwe nevanhu kufa, vanhu vanokutya. Naizvozvo profita Hanania wakafa negore iro nemwedzi wechinomwe. Akapuwa profesi mumwedzi wechi5, akafa mumwedzi wechinomwe. Akararama mwedzi mingani? 2 months. Tora chibwei. Ko muchiri pano sei mafa? Kwati munhu akafa anotsakatika here. Saka iwe uzvizive kuti munhu waMwari arora kutumwa kunofumura mumwe munhu ari kunyepa kuti munhu waMwari. Magwaro awazive. Vanhu vakaita sewe munofanira kunyarara. Motaura kana vanhu vapedza vanoziva shoko. Vakutenda zvokukumba wozotaura. Saka imi ndimi akatumwa. Iwe uzviona here? Unoda kuzviziva sei kuti ndakatumwa? Unofunga kuti unogona kuwana akatumwa kundidarika here iwe?
takatumwa shamwari chichikubohwa takatumwa ufunge amen izvezvi zvandiri kuita izvi ndakazvitumwa futi dai musiparidza musingataure macheche evanhu ndichiteedzerani waunoziva asina kutaura macheche evanhu mubhaibheri ndiani uyu jeremaya akati hananiya una kutumwa ichechi yahananiya yaitaurwa najeremaya ndiani waunoziva iwe asina kutaura macheche evanhu ari mubhaibheri ndiani hapana kandiri kuzonoda kureva kuti akatumwa anotaura macheche evanhu chinosaka vakopasta havataure macheche evanhu ndo vamwe vacho vakarazika futi mapasta ako iwa saka anozoti kafumuro indofumukawo futi takangovanana auseke mumwe mhanza kana uine yako nokuti tiri kutakura ukati ane mhanza unonzwe chauina cheguye mumusoro handiti mhanza wokufanana neyangu usandiseke takangofanana isusu tunoziva chokwadi saka tofumura imbotiraya kuexpose apostle chiwengaone kuti unowana mavhesi rekuti expose ungangotaura chete usina vhesi yaovhura mavhesi anonditsigira zvisingaite wezvivhangeri yandoparidza inobva mumagwaro imboenda unoona vanhu vari kutiraya kuti exposing apostle chiwenga uone mavhesi kuti ari peri hapana kungotaura chete magwaro hazviite magwaro anosvota ita unyorero chiwenga bhaibheri uone kuti pane chaunowana here chandinoita chisiri magwaro saka lipistiki inotoda kuziva kuti varume vainzi vaizoitengawo here bcause lipistiki yainzi inowedzera ropa saka isu taizoitengawo here bvunza murume ari padhuze newe kuti kana ropa rako riri shoma iwewe wainzi uzoitengawo here agore rotainyara padzama rangu vaiona munhu akatsvuka muromo murume mukuru indava zvonzi da kuwedzerwa ropa kurwara uri kurangarwa kuti ndakapa chiprofita kuti mumwe achatanga kupenga ari mucheche takachitaura ko zviprofita ka zvinongouya Genesis 19 Pastor Marange munhu akati ini ndine anointing yekuti unopora HIV ozoti ndaona mushonga unopedza HIV zvinorevei kwaanointing yake mushonga baba anzononzi chii aguma hachisi chimwari here ichi chimwari chekunigeria uko chinonzi ana aguma ane ndimoi aguma ane ndimoi aguma wristband aguma unotora chii lipstick pasaidi Genesis 19 verse 1 vatumwa vaviri vakasvika Sodhomu madekwana anga manheru vatumwa vakapinda muSodhomu Roti akanga agere pasuo reSodhoma Loti anga akagara padhoo rekupinda muSodhomu Roti akavaona akasimuka ndokubva Loti asimuka akaenda kunosangana navo ndokunosangana navo akakotama pasi ndokukotamira pasi nechiso chake akati tarirai madzishe angu chidotsaukira henyu kumba kwomuranda wenyu muvate usiku hwose mushambire tsoka dzenyu mugeze tsoka mugofumira parwendo rwenyu mangwana mofuma muchienda henyu ivo vakati kwete tichavata hedu padare usiku hwose yes akavanyengetera zvikuru yes vakadzimana otsaukira kwaari vakapinda mumba make vakapinda mumba make akagadzirira chirayiro ndokubva avagadzirira chekudya akabika chingwa chisine mbiriso ndokubva agadzira chingwa chisina mbiriso ndokubva vadya zvino vasati vavata vatumwa vaida kurara imuri kushinzwa ere vadikani ingirozi dzakutopuwa mapiro chika dzadhemorara
chingwa chatobikwa chisina mbiriso. Pakubikwa kwechingwa chisina mbiriso panoratidza kuti Lot akanga anyumwa kudhara kuti havana kufanana nedzimwe shasha dzemuno. Saka mirai makadaro pastor, Sodom zvinoreva kuti chingo chani. Pane vhesi yamusina kuzoverenga kai? 1:9 dzaTimoto kutanga. Uchiziva kuti murayiro hauna kuitirwa vakarurama. Asi vasina hanya nomurayiro. Vakapuwa murayiro ndo vasina hanya nomurayiro. Navasingateereri. Vasingateereri ndo vakapuwa murayiro. Navasingadi Mwari. Ndo vakapuwa murayiro. Navatadzi. Ndo vakapuwa murayiro. Navasina hanya naMwari. Ndo vakapuwa murayiro. Navanorova madzibaba. Ava vanorova madzibaba ndo vakapuwa murayiro. Navanorova madzimai. Vanorova anamai vavo ndo vakapuwa murayiro. Navanouraya vanhu. Vanouraya vanhu ndo vakapuwa murayiro. Nemhombwe. Mhombwe ndo dzakapuwa murayiro. Navanopombora navarume. Nengochani. Kuyoti ari kuteedzera murayiro izvi zvake ingochani. Saka nditenderei kutsanangura chingochani kunyange zvichiita sezvinoda kunonyadzisa, asi uchanoona kuti chakatozoburitswa pachena muSodom tichachinzwa. Saka handisi kurasika ndiri correct. Ungochani hwanzi naPauro Mwari akavaisa kutsvina vanhurume vakaita zvinonyadza nevanhurume vakasiya basa rakasikirwa madzimai. Anga abhengati vakarega kunamata musiki vakanamata chisikwa. Vakatsinhanisa zvokwadi yaMwari nenhema. Chingochani zvachinoita, uyai varume apa muri vaviri, ndoda kudemonstrata chingochani. Vamwe venyu munoita, saka hapana chinombonyadzisa. Tarisanai. Saka zvazvinoita kana vanhu vachiita chingochani, uyo anofanira kuwana mukadzi uyu, uyo unoroora mukadzi uyu. Kana ari murume vobva vaita mhuri poberekwa vana. Saka Jesu paJohn 15:16 anoti imi hamuna kundisarudza, asi ini ndini ndakakusarudzai kuti muberekere Mwari zvibereko. Pachapter 7:4 yavaRoma anoti sakana imiwo makaitwa vakafa kumurayiro nemuviri waJesu kuti muwanikwe nemumwe iye akamuka kuvakafa, muberekere Mwari zvibereko. Saka nhau yekubereka zvibereko iri kuratidzwa panyama, nekuti murume ari kutsvaga mukadzi obva aitirwa vana nemukadzi iyeye. Mwana ndo chibereko chemarriage yake. Kana vari vakadzi vanhu ava vari kuno, uyo anenge ari mukadzi, uyo ari mukadzi, anofanira kuenda kunowanikwa nemurume oberekera murume zvibereko. Uyo endewo kumurume unoberekera murume wake zvibereko. But ava kana vapindwa nemweya weutsvina vari varume kudaro, vanoti kune mumwe wake husband, uyo achiti husband. Ukavati mukadzi ndeupi, vanoti hakuna, tiri mahusband tese. Saka zvinoitika ndezvekuti Mwari achiumba muviri akagadzira function yekuti murume ndiye anovata nemudzimai, mudzimai otakura mimba. Vati uyu murume uyu kana apindwa nemweya wetsvina anotanga kuti kuna uyu waamudzimai wangu. Vati uyu haana kudhizainwa achinzi anotakura mimba, haatorina chibereko. Nezvese zvinotsvagwa pamukadzi haana. Haana kana chimwe chete. Saka uyu kana azvishaya zvinofanira kunge zviri pamudzimai, anotanga kushandisa zvisingashandiswe basa iroro. Urikuona nhava yatiri kutaura? Zvisingashandiswe basa ripi? Ndo zvaanoti ndo zvandaakuita mukadzi nazvo. Ukazvitarisisa ndokusaka Mwari ati akavaisa kupi? Ichina. Ichii zvadzo? Ichina. Ingo tunari pasati pakuzvanzi ichina. Saka ndati ichina togumira ipapo zvimwe zvachina hazvisanangurike. Unozongozvinzwisa wega but dziri china. But chinhu chikuru chiri kuitika ndechekuti it is a blasphemy, it is a sacrilege, it is an abomination. But ine abomination kudaro avari kutonakirwa zvavo nayo. But ine problem one, haina mwana wainoita sei, wainoburitsa. Whether vaita chingochani vari vanhukadzi vega kana kuti vaita chingochani vari vanhurume vega, hapana mwana anoberekwa. Kana tanga kuti
kutaura nhau yekunamata mwana anodiwa kururama. Amen. Saka Kristu anoisa shoko rake mauri iwewe. Kana shoko rapinda mauri, seed ya Kristu inenge yapinda mauri. Ndo zvinoita mukadzi wese paanotakura mimba, haatakure mimba asina kutanga agamuchira mbeu kubva kumurume. Kristu zvaari murume wekereke, iwe hauye uchiti ndiri murume, unouya uchiti ndiri mudzimai. Ndosaka chechi chinzi mukadzi kuna Kristu waanofanira kuzoroora pazuva remutambo wekuwana wegwayana. Yes. Uri kuona? Watakura mbeu yeshoko raMwari inokura. Ende kana munhu atakura pamuviri anotanga kuchinja diet paringe nezviri kudiwa nemwana ari mukati. Kuroti kana shoko rapinda mauri hauchatenda zvese zvese, hauchataura zvese zvese, hauchateerera vhangeri yese yese. Vhangeri akapinda mauri ndiyo mwana akukumutsa naye 1 AM achinda akuda kudya apple izvezvi. Munhu anomhanya murume kupinda nekumagaraji store kutsvaga apple uri kudiwa naadzimai. Haasi kuziva, ari kunyatsoziva kuti inini handisi kubuda kunotsvagira mukadzi wangu apple. Mwana ari mudumbu remukadzi wangu ndiye ari kuda apple. Ndikamunyima apple haakure. Ndizvo zvinoita shoko raMwari. Kumira kwawakaita panapa nyama haisi kuda kumira, iri kuti kuri kuda kunaya handei kumba. Vati mwana ari mukati vhangeri akapinda, iri kuti ndiri kurida shoko irori. Saka unotobuda usiku kunonzwa shoko raMwari. Ndokunge waitwa mudzimai waKristu. Amen. Saka munhu wese anouya ari mukadzi nekuti Kristu arida kuisa mbeu yake matiri. Iwe neni tese tinogamuchira mbeu yeshoko raMwari. And by virtue of that we all become the bride of Christ. Uri kuona nhau yazvo? Yes. Vatu uyo akati ndatanga chechi, uyo akati ndatanga chechi. Vamafounder vese, because kutanga chechi ndo ufounder wake. Ukatanga chechi waita murume because anotanga chechi anodeura ropa paKalvari, omuka kuvakafa nezuva retatu, onomira pamberi paMwari, ozotuma Mweya Mutsvene, shoko rotanga kuparidzwa. Saka kana wasvitori founder, uri kuti ndiwo uri kufira vanhu, uri kusvitori murume, wobva waenda kunotsvaga chipasta chobva chakuti ndaa-spiritual father vako, iwo wa-spiritual father vamwe vana makuita chii zvenyu Sodoma, muri kuitana ungochani, muri kupanana mbeu yakaora kuna mwana anozvarwa. Amen. Mwari akakuisai kutsvina. Yes. Saka unoti magaya ndi spiritual father wako, pedze zvozoita kuti birthday, hauzoti kuti spiritual hazvina birthday. Spiritual father vaite birthday vakanga variko narini narini. Yes. Kutoita spiritual father's birthday undo uchina wacho zvinosemesa. Saka Mwari ngaandiregerere nekuda kweillustration handinoda kuti ndite pana. Tarisa. Tarisa. Kana murume aine mukadzi wake anodanana nemudzimai wake vakatarisana kure. Asi kana vava varume pachavo vanofuratirana. Yes. Saka uchina ihwohwu. Amen. Iti kunare pasaidi pako uchina. Saka makandiwa kanzina Boateng, tende ukautarisa uko. Makandiwa ndobva uyo ndobva ati kwauri tende ukautarisa uko. Saka muri kungofuratirana neuchina ihwohwo. Yes. Saka kana adaro anoita sei anounza tsvina mauri. Yes. Pamuviri wemunhu nditarisei tati Mwari unondiregerera. Pamuviri wemunhu pane nzvimbo mbiri dzisingashande mabasa akafanana. Yes. Pane nzvimbo inopinda nechikafu, paina nzvimbo inobuda netsvina. Yes. Chikafu kana chapinda mumuviri nenzvimbo inopinda nechikafu, chinonopinda nemudumbu chodigestwa, chobva chapinda mublood stream. Munobva wana energy, munobva wana plasma, munobva wana manutrients, muviri wobva watanga kufunctiona zvakanaka. Ndokunge chapinda nepachinofanira kupinda napo. Yes. Even chikanzi chakanaka zvakadii chikafu, chikaenda nepachinofanira kubuda nako, chisina kupinda nepachinofanira kupinda napo, achipinde mudumbu chikanovaka upenyu. Yes.
dzinongosara dziri tsvina. Amen. Saka mukaramba muchiisa chikafu neikoko munhu akure asi mikonde inenge ichipunzwa ichidonha, ndiro dzichigezwa. Vanhu vakuita makore kuti tinopinda chechi yakati takapfekedzwa tikadai, but ukamubvunza zvaJesu hapana utano pakutenda kwake, ukamubvunza zvaJesu hana simba mukutenda kwake. Inhau yekuti hachisi kupinda nepachinofanira kupinda napo. Iye Mwari anotenderei kuti chikafu chinofanira kupinda nepachinopinda napo chaakumanikidzwa kupinda nepachinofanira kubuda napo chagara hachisi chikafu ichina. Saka paari kuita izvozvo ari tokuratidza kuti idzi ichina idzi hadzigadzire utano mauri, ngadzitongopinda dzichibuda. Ndiri kuzvitsanangura nekuti Mwari ane chirevo nenhau yeusodhomu uri kuitwa ichina. Vhangeri yacho haisi kuenda kumweya kunoumba Kristu mukati mako kuti uprepare for the day of the Lord. No, iri kutaura zvinhu zvechina zvekuti dai wadya sausage nehamburger netibon nepokuri ichina ichina. Torai nzvimbo dzenyu mazvitei. Saka ndinofunga kuti chingocha ndachitsanangura zvakanaka. I will not apologize to you for my illustrations. Mwari akataura nawo yongochani achida kuti zvidudzirwe sezvandiri kuita izvi. A spiritual lesbian, a spiritual homosexual, anorodwa heresy inofanira kuenda kumweya kunobatsira ukama hwako naMwari, iri kuadhiresa kutsvina kunyama, kuno nyama yagara iri kunoora, ndokuri kuuya vhangeri racho. Usodhomu kana kuti chingochani chinopinza chikafu nekunofanira kunge kuchienda tsvina. Inyama pamunhu pane uviri kunopinda nechikafu chemweya kumweya wako, kwachinobuda nako kunyama yakuenda kunoora. Vhangeri inoparidzwa yechingochani haiendi kumweya, inotanga nekunyama. Amen. Tarisa ari pasaidi newo sambonyara nekuti iwe uri kuzviitwa zvandiri kutaura izvi. Ini kungotaura bedzi, iwe uri kutozviitwa. Dati pane panofanira kuenda nechikafu chonoumba muviri wemunhu chozobudawo kuyava west. Kana yakubuda yakutsvagirwa toilet, haitsvagirwe plate. Nometa ranga riri epo rakanaka sei, rinonaka richipinda, parinonobuda haudi kumbouya naro kuti epo riye muda kurionere zvarazoita. Panoenda uchirasika iwe, irazoita sei? Danda nekutobva kutoilet. Saka ndana kuti ndikuratidze kuti iwe ndokuratidza chi tokera kutoilet unorasa ndezvekutoilet. Soko chinoti munhu achienda kutoilet haoneke, mama ndakumboenda kunozvibatsira. Munhu anongoenda. Vanhu vakangona munhu achibuda vabvunza kuti uri kuenda kuno, vanozoti iprogram. Saka chino kumasowo hauoneke. Unoenda wakapfeka jean, tunozokona kupfeka chitisheti chewhite masikati. Kana sowo irapera wopfeka jean wodzoka, uri kubva pana achikuwayiwa zvangu. Izvo ungoenda unobata nhanhatu. Handina loti. Zvino vasati vavata varume saka tasvika paungochane uya Lord ndobva akumbira varume, ndobva vauya, ndobva abika chingwa isina mbirizi, ndokutoziva kuti varume vauya panapa ndinosumboita zveyeast ndichivirisa chingwa kuti chifute. Ava havadye izvozva. Timu yasvika mumba mangu haidye zvinodyiwa nevamwe. Ndokutanga kutodzidzira kubika chingwa chisina mbirizi, kureva kuti Loti akanga aziva kare kuti varume vapinda mumba mangu havasi ordinary, vanhu vabva kuna Mwari. Vanhu ava hapana kunyatsobuda pachena kuti Loti akazviziva here kuti ingirozi, but panoratidza kuti he gave them reverence, acknowledging that there were some men on some level of divine assignment. Loti akazviziva izvozvo. Ndokubva zvakunzi vasati vavata, takidzai ipapo. Zvino vasati vavata anga atovawaridzira pekurara vatumwa vauda kutopinda magumbeze maLoti, but havana kuzorara manje. Varume veguta vakabva vauya
varume veguta ivo varume vesodhoma vakakomba imba vaduku navakuru. Inzwai yatova judgment night kudhara because angava manheru nhau dzacho ndedzemanheru mayuthi maasha Sunday school ndokuuya ndokukomba imba yaLoti vaida kunamatiriwa here varume ava vanhu vose vekumativi ose vese nekunze kweSodom neGomora vakauya vakakomba imba yaLoti vakadanidzira kuna Loti ndokudanidzira ndofunga vanga vaine heila vakati kwaari, varipiko varume vakapinda kumba kwako usiku huno? zvikanzi vari kupi? Vabudisirei kwatiri kuti tivazive. pari kunzi tuna kuvaziva pasi kunzi tuna kuomberana. Yes. kwaitonzi kwauya mabhebhi. zvikanzi nevarume veguta nevenyika yeSodom neGomora buritsa varume vakanaka vapinda mba mako tirare navo. Yes. Loti akabuda akaenda kwavari. Loti ndokubva abuda ndokunotaura navo kudhoo akazarira mukova shure kwake ndokuvhara dhoo kuseri akati havangazvinzwe zvinonyadzisa zvaakutaurwa pano. akati, regai henyu kuita zvakaipa zvakadai. zvikanzi zvamafunga zvakaipa. Tarirai, ndina vakunda vaviri vasina kumboziva murume. ndine mhandara 2 dzisina kumboziva murume. Regai ndivabudisire kwamuri. ndokupai zvangu ivavo. Muvaitire ivo sezvamunoda. rarai navo kana kusvika vafa. Asi varume ava varume ava musavaitira chinhu. kana mukanzi munoda yenyu ungochani. hazviitikani. Nokuti vanhu vadya chikwesina mbiriso ndozvavanoitwa here. torai vanasikana vangu muite zvamunoda navo. He even offered his 2 daughters who were virgins. yes. chitarisawo kuti even dai akavaburitsa vaiitwa sei nekuti guta rese Lotane vanasikana vakani, varume vari panze vakani, iguta rese tipe. uri kuona here kuti vakapindwa neruchiva rusikaite. toda kutora ndofuka papato nechina chebe anga kutoti ndindotanga nyika ino yakava neropa mutomuuraya pano katitekiu kana vabuda chairman kana vapedza vice vopinda treasurer vopinda commissariat yopinda. Hallelujah. Home League secretary vopindawo, gosa vopindawo, mperedisi vopindawo, mudzidzi vopindawo, captain vopindawo, reverend vopindawo, papa vopindawo. Lotanga akavhara dhoo, vatumwa vari mumba, so varume vachipusha ibva toda kuvatora. Varume vakanaka izvozvo kuti hatingamborara tisina kuvaona. Hatisi kutombohana dzedu, moyo yedu iri kuvada. Yes. Nokuti ndizvo zvavakapindira mumvuri wedenga rangu. Zvikanzi naLoti, muri kuona kuti chatotsaka vapinde mumba mangu indava yenyu. Vari kutotisa imimi. Unhu hwenyu ihwohwo ndohwasaka vapinde mumba mangu. Ivo vakati, suduruka. Zvikanzi nevarume veSodom, buda, move, Loti move tikukuyambira. Vakati munhu uyu wakauya kuzogara pano. Wakauya muno tikakupa musha, tikataura naSabhuku uchibva kwaungogere kupanuko. Nambera zvino iye unoda kuva mutongi. Wauda kutudza zvekuita munyika medu muno. Yes. Zvino chakuitira zvakaipa iwe kupfuura iwe. Zvikanzi tokudhinda tikapedza kurara navo tichazokuona. Tinoda kukusududza timboita zvatoda kuita navo, katapedza tozokuona. Vakamanikidza murume uyo Loti. Vakamanikidza Loti. Vakaswedera kuputsa gonhi. Vakava kutopwanya dhoo vachida varume vaida kurara navo kusvikira dhoo rarakupwanywa. Asi varume vakatambanudza maoko avo. Ndobva genga rati kuna Loti, para Loti, pressure yawida isa hatiitirwe pressure iyoyo. Ndikatikuratidze size yedu. Ngatimboomerere maoko. Udzwe kuti vakomana
vari mudhoo, vari mumba loti achipushwa so dhoo rakuda kutsemuka so vakomana vari mumba vakaziva kuti padhoo apa hapana kuvira musha loti anofa. Ndokubva vatasei varume vaya. Asi varume vakatambanudza maoko avo. Ndokubva vatambanudza maoko avo. Vakakwera Roti mumba. Ndokubata Loti ndokumupinza mumba. Vakapfiga gonhi. Ndobva vavhara dhoo. Vakapofomadza vakanga vari pamukova duku navakuru. Vese vanga vachida kupinda vakapofomadzwa. Vakazvinetsa vachitsvaka mukova. Kwakuda kuti dhoo riri kupi hapasisina achaona dhoo. Loti akati kuita sei? Vaita mapofu kuvaizvo kadzizvezvi. Yes. Varume vakati kuna Roti. Varume vakati atopera. Una vamwe pano here? Zvikanzi une dzimwe hama here? Varume ngatiteererei manhevazwa aya. Vakomana vapedza nevari panze. Amen. Sodhomu yese yazara mapofu. Inotipai 2 Corinthians chapter 4 verse 3. Because now yakupofomadzwa kwevanhu vanoda kuita ungochani yakaparidzwa shamwari nemagwaro. Zvino kana ivhangeri yedu yakafukidzwa. Kana paine vanoti vhangeri yavo hainzwisisike. Yakafukidzwa kuna vanorashika. Vanoti yakapfukidzwa vanorasika. Kuna vasingatendi. Vanoti yakafukidzwa havatende. Vakapofomadzwa ndangariro na vakapofomadzwa ndangariro naMwari wenyika ino. Varege kuvhenekewa nechiedza cheivhangeri yekubwinya kwaKristu. Iye uri mufananidzo waMwari. Uri mufananidzo waMwari. Ombera Jesu maoko. Saka ukaona pakunzi ngirozi dzakanga dzatumwa dzakapofomadza vagere Sodhomu havasati vatsva zvavo nemoto musakanga ndopane nyaya yacho ka hautange nekutsva unotanga waitwa bofu. Ombera Jesu maoko. Vamwe vachikomborerwa neshoko kudai so iwe unotanga wamboitwa bofu. Itsokorodze vhesi 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4. Zvino kana ivhangeri yedu yakafukidzwa. Yakafukidzwa kune vanorashika. Kuna vasingatendi. Vakapofomadzirwa ndangariro naMwari wenyika ino. Vakapofomadzwa ndangariro naMwari wenyika ino. Kuti varege kuvhenekerwa nechiedza cheivhangeri yekubwinya kwaKristu. Laiti racho kurinzwa. Uri mufananidzo waMwari. Chiedza chevhangeri yaKristu. Kureva kuti uzive kuti iwewe uri mugari wekusodhomu here, ndimi masodhomu acho ini, unoona nekusaona. Amen. Ombera Jesu maoko. Unoona nekuita sei? Vhangeri richiputika saizvozvi unobva uchita hameno zvavanga vachitaura. Unoita clueless. Asi uri kuona roti tati vatumwa vakauya vanoparidza vhangeri yekutenda nenyasha. VeSodhoma vaiti tinoona vatumwa vasati vauya. Pakazopinda vatumwa ndipo vakabva vaita mapofu. Saka uchaona kuti patanga tisati tauya kuzoparidza shoko raKristu vanhu vaitoti tinoona, tinotonzwisisawo, tinotonamatawo, tinotoendawo kuchechi, Mwari uinde vedu tese kunamata mwoyo wako. Ndobva tasvika tikati ngaivhurwe bhuku kuda kuvabvunza magwaro vakuti hatichaona. Ukaona uchiti unoona vasati vaita sezvavakomana vakasvika uchaona kuti uri bofu. Saka nhamo yako ndeyekuti hautange nekuitwa kupiswa nemoto. Moto unotozouya kuzopisa mapofu. Saka uchiona kuti Jesu achiuya kuzopisa vanhu vasingadi Mwari hatisi kuzombomuredza kuti ndeupo wokupisa, because vese vakapiswa vakanga vari mapofu. Kana usiri bofu hausi kuzotsva. Saka asiri bofu ndiani? Ndeuya kunzwisisa vhangeri remwanakomana. Ava vari kuparidza vhangeri remasendakuri nemalolipop nemaaizilolo nemagwinya havasi kuona. Ndavari kuti vakavhura mavhesi so pachinzvimbo chekuti vaone Kristu, vari kuona Mercedes Benz, vari kuona magaka, vari kuona Prazi, vari kuona bhatatisi. Hamusi kuona muri mapofu. Asi chii chakakupofomadzai? Vatumwa vakauya ndo vakakupofomadzai. Mukaona maitwa mapofu, chasara bedzi moto. Manheru ano ndauya neshoko rekutenda
ruchamuka mapofu, ruchabudiwa narwo, ruchiendwa narwo kunyika ichipikirwa. Haleluya. Saka Loti akanga akutaurwa naye, Sodomu rese ava mapofu, nyika yese. Shoko rati varume vese veguta nevakuru nevadiki tiri kurarama mazuva akadaro vadikani. Vanonzi vakuru pazvinhu zvekunamata, ukavatesta dhokuti ndinava nemagwaro vari kufoira havasi kuona. Ukatsvaga vari kunzi ma-upcoming charismatic preachers, kuda kuvatesta kuti vhangeri yenyu yakamira sei, havasi kuona mapofu. Ukada kutsvaga vanoona, pinda muMaloti, ndomune vanoona chete imomo. Ukapinda Sodoma rese hamuna anoona, only muMaloti ndomune vanoona. NyaMaloti anezenge achinja paangobva kuna Abrahamu nenyaya dzemombe, paanezenge akutaura nemutumwa, anenge achinja Loti. Haasisiri mwana womunin'ina waAbhurahamu. Loti akuparidza Kristu. Ari kufanira kuponesa vanhu, but ari kuponesa vanhu ari mugospel dimension. Because paakataura naAbhurahamu akakwira kudzokera kudenga, ndo paakataura nevadzidzi 500, ambotaura nevadzidzi 120 ari pagomo reOrivha, akati ndakwenda kuna Baba zvakakunakirei kuti ndigoenda kuti mweya wezvokwadi ugoya uzokudzidzisai zvokwadi yose. Saka pano kukwira Kristu kuenda kudenga, Abhurahamu achisara, munonomuwana aamumba, munomuwana aamuNew Testament, akagara nechechi yake. Unoona kuti vakuta avareketi pomira getivereke magwaro ndozomhanya. Usaende tisina kupedza vhangeri, because kana ukaenda usina kurinzwa maperero aro, unotori kuratidza kuti uri bofu. But vadikani muri kunzwa here kuti varume vanga vari vaviri, Loti akavati pindemba mangu mudye. Namba Kristu kana achidya anenge achiparidza. Ndokubva zvanzi vakatodya chikafu chemanheru, Loti akanga atowaridza pekurara. Pari kuratidza kuti anoponeswa chaiye chaiye haagone kutora vhangeri mumba make, akaita 30 minutes naro akati chidzokerei kwamanga muri kugeti, ndakuda kurara. Mabhemi ndimunorara kugeti, ende munorara kugeti. Handina kutadza ndakupa chikafu, makumbezi angu hakwana. Loti anga atova ready kurara nawo. Kunoti kana uri uye wada kuponeswa, uchanoona kuti hauponeswe nekungonzwa vhangeri a tidbit, a snippet of the gospel. No. Unotofanira kuwana a commitment to hearing the word. Yes. Because panobikwa chingwa chisina mbiriso chigoibva kusvikira kuti vakuti takuda kurara, rire chingoputika chete vhangeri. Hapasi kuti ivo vanoti ngorova ine 30 minutes tiende kumba, enda kunoparidzwa 30 minutes. Pano wazviiwe rine tambo. Wakamboona kuti kune vamwe vanhu even vanokomenda paFacebook apo vaiti blazu yanozvikudza, blazu yanyorasika, anazvita anoparidza ega maina handitende vhangeri yake. Mumwe anoti musatanist, asi every day unomona aripo paFacebook. Imagine kuti munhu auyamba mako womupa sadza nederere, oti akaita musoro wesa mukanwa, oti muderere rakaona soda, mazisadza ane mabhundu, tichariregera sadza iro rimanje manje. Mhiripiri yamaisa ino baba, asi mhiripiri wayanja akanda moto kusvikira poto yese chai achipopota. Hauonere kuti uri benzi, unowesta data kusvikira ndapedza kuparidza every day uchingoti chiwenga anorasika. Kupedza mukondo wesadza so uchingopopota, sadza rinonyatsoshinyira iri, rinoshinyira. Sadza rofuna nyatsodya chimunzwa moto uri kuona. Ende rakaraita futi chidhina, mukuona kuomarara kwarakaita so. Sadza rifana kunyatsomarara so. Ende sadza racho rikunama maoko so. Sadza rikaota hariname maoko. Ndichazviregera zvokudya masadza enyama. Uri kurida sadza iri, wadii kudya wakanyarara. Shoko riri kukukomborera. Ipapo unouya pano every day, asi unobva uchipopota, ndorasika muchinda waya, mangwana haudzoke, mangwana unodzoka. Uri kurida shoko, chingotendeuka. Saka zvikudze unofa uchidai, ukatsva uchibhonga.
Chinomoto uri kudziva romoto amubhongetsalo. Bvunza vakatwa paSodoma. Aubhonge. Right. Ade inayo vhangeri. Saka Loti akazenga kuita sei. Vakomana vakanga vazoperformadza varume vese veSodoma. Vakanga vachingoona bedzi Loti naamai Loti nevakunda vavo 2. Vakatudi vatuma. Varume vakati kuna Loti, una vamwe pano here? Une vamwe here hama dzako pamusha pano? Kana mukuwasha? Une mukuwasha here Loti? Kana vanakomana vako? Kana vanakomana vako? Kana vanasikana vako? Kana vanasikana vako? Navose vaunawo muguta. Tingade kubudawo navo. Uvabudise muno. Munyika muno maunogara muno Loti maakutsva, nyika ine iri kutsva. Nokutoda kuparadza nzvimbo ino. Uri kunzwa matauriro avo? Yabva yafanana neitika kuna Abrahama. Chimwe chakabikwa, mhuri ikagochwa ichakanyarara. Apedza kudya ndopaakanga akutaura zvekuparadza. Vatumwa vasvika futi paMaloti vakatodya, vakatonwa, vakanga vakutorara. Ndipo vakazoti Loti, uri kuona maitiro atakaita, tatozopisa guta nyika ino yese. Moto watinawo mubva nawo seraiti. Zveubofu zvauri kudya izvi zvitete, mira uone kutungidza kwatichaita nyika ino. Ndofunga Loti ndopa hana yake payakati ba. Hamusi vanhu kaini. Ko ndanda kukuwaridzire pekurara sei? Munouya sei musingatauri kuti hamusi vanhu? Hakuna munhu anotungidza moto unouraya the whole nation. Kwete. Zvikanzwa ngoudzwa kuti tiri vanhu nani? Tisi vanhu isu. Wekumusoro-soro akagumbuka neupenyu hwemuno. Saka auya kuzoparadza nyika ino. Atuma isu. Jesu kuti handina wandinotonga. Shoko randakaparidza ndo richakutonga. Nezuva rekupedzesera. Ndosaka vakomana vari kuti kuna Loti, toda kupisa guta rino. Nyika ino yamunogara tsano ine mabuildings akadai aya. Ema-ATM asina mari. Yakachengeterwa moto. Iyo nyika yatinogara iyi. But pazvinoparidzwa nevakatumwa kuti vazviparidze, inoita kunge joke. But Loti anga asingagoni kuramba kuzvitenda. Ndaakanga aona ubofu hwevanhu akatarisa. Vari mungu vachipusha dhoo rangu, havachapusha, vaakurishaya. Uri kuona nawo chomaitikira yakaita? Kuti vachiri kuona vaipusha dhoo. Vatumwa vakati dhoo rinotyoka rega itiraramise dhoo. Ndobva vaperformadza vari kupusha dhoo. Ndobva varishaya dhoo, ndobva rararama. Nyamba Jesu anoti ndini dhoo. Vese vakapinda nekumwe, imbavha nemakororo. Saka kuperformadzwa kwavanoparidza nhema kunochengetedza gospel raKristu. Vava vachiripusha, vachiparidzira vanhu nhema, vachitsausa vanhu pakutenda kwavo. Ndobva vapiwa ubofu, dhoo havachariona. Vakatarisa vhesi vari kuona door frame, vari kuona mbambaira nemagogoya. Havasi kuona ruponeso nokukanganirwa kwezviri, vari kushaya dhoo. Mwari akanaka akakuperformadzai. Onai dhoo taanaro, vanopinda vari kupinda zvavo nepadhoo vachiponeswa. Vanga vachiripusha havachariona nekuti vaperformadzwa. Iti kunari pasaidi pako, hamuchaona dhoo. Ndosaka musaripushe. Isu topinda zvedu pasina pressure. Uri kuona zviri kuitika? Kuti vanhu vari kubhuka kunoona munhu waMwari $500 vari kupusha dhoo. Vakapindira vari muSodoma pavakapusha dhoo 15-13 dzamateo. 23-15 tangirai pa13. 23-13 to 15 dzamateo. Vakangopusha bedzi dhoo, havana kupinda. Mune nhamo imi vanyori navafarisei. Vanoparidza zvemurayiro vane nhamo vakatukwa. Vanyengeri. Uchiti hapana Jesu anamboparidza achitaura mazita evanhu. Icho Jesu akataura mazita evanhu. Mafarisi nevanyori mazita evanhu. Haasi mazita ekiti vanhu. Vaidzi vafarisi vaive vanhu vaiparidza murayiro. Vasadhusei vaiparidza murayiro. Asi vaipesana nevafarisi pakuti vasadhusei vaiti hakuna kumuka kwavakafa, hakuna mweya mutsvene, uye hakuna ngirozi. Vafarisi vaiti zviriko zvese nemurayiro zviriko, zvosangana kudenga iko.
eringaitidza nokuti munopfigira vanhu ushe hwokudenga. verse 13 takidzai. Mune nhamo imi vanyori navafarisei. Saka ndikati une nhamo kuti nachibvunza ndonzi ndarasika. Une nhamo murefu nachiyangwa wekweFM yawo anzi ndarasika. Charambanza akatanga chechi. Charamba akatiza akati maelections anyanya kurigwa kuFM engutanga yangu party andokaona kuti kumusangano vanhu vakaramba kubva pachigaro mungano unotanga yake ndozvaitwa nachiramba. Charamba aona kuti indikaramba ndiri pasa kuFM upresident handihuwane madziri ari kuramba kuenda izvo vari kutukana vachirovana kuFM ende kuri kunyadzisa futi. Mazuva ano takati Mwari akati ndinoda kupinda musizi nekunyadzisa machechi akarasika. Kana uchipinda FM mazuva ano ukadzopinda chino kuti handisi kupinda mazuva ano takamira vachamborovana unopinda chiko kuchechi kuchingotukanwa. Saka Charamba akaona kuti ntanga yangu ndongoti akabva angoita founder and president akati azvimaelections handizvikwanisi ndaakutanga yangu. Auna chaunotanga chale Vangeri haurizive. Kubva kuFM chinotanga yako kwakafanana nekubva kugona kudzingwa uchienda kuhwawa. Hausi kusunungurwa uri kutransfer from one prison to another uchiri musungwa. Charamba anotanga chichi kuvhangeri harizive. Ziva vhangeri dai akaipa sarudzai here Mwari wamunoda. Mwari anosarudzwa here nevanhu vakafa kana kuti iye Mwari mupenyu ndiye anosarudza vakafa vekupa upenyu. Anosarudza mumwe pakati pemukadzi neakarurama ndiani? Ivi inotonza imwe ndeipo yakafa nemhenyu motokari. Kuita shoko rakati mbwa mhenyu inokunda shumbe yakafa wani. Anosarudza ndiani ko vanhu Mwari vanomuziva here kuti vamusarudza? Chii chinotangwa naCharles Charamba? Chii chaanotanga? Isu tiri kutoti dai auya kuno agara pasi apa tamudzidzisa Jesu. Ini ndakamira pano Charamba ndomudzidzisa vhangeri akatendeuka akaita mwana waMwari. Ini ndakamira pano. But ukatarisa unongoona kuti itora mari United. Agoona kuti kumusic hakusi kuritsa mari mazuva ano vanhu havana mari. Ndakatenge ntanga yangu. Hamanje akarondoka kutanga tiri pano kudai. Ngaparidze uone. Ichikudari pasedi pako vari pano kudai. Vasati vapfurwa zvavo kana kutsakatika. Ava. Ega aparidze uone. Tibate mharidzo yake. Tunoigarira pasi tikaivhurira magwaro. Tikakuratidza kuti hazive vhangeri. Ukanga usingade kubatwa neni siyana naJesu. Unoziva zvakaita mapoliticians. Nditarisei makamira pano. Mapoliticians ari kuti vanhu vemachechi ngavasiyana nezvenyika. Mazuva avo angadai anga akanaka. Dai anga asina hypocrisy kana kuti unyengeri mukati. Bozi venyika zvavakaita vakati tawinda maelections. Kuti vawinde rekoti havana ngatimbopasiyai. Ngatimboti vakati taita sei? Isu tikati kana mawina ndizvozvo tonga isati tinoda kuyeko kwese. Tiri kwedu kuchechi kunoko. Right, ndobva vatora Bible. Zvikanzi so help me God.
ndobva vaita take an oath of office vakabata bhaibheri. Ndobva zitazotova varasika zvikati musadaro, hamuna mvume kudaro. Asi hamuna kuriverenga, makangorisimudza chete. Ndobva vati zhiti kuti bhaibheri patakakuona muchiriti so help me God Bible, taitofunga kuti muri kubvumirana nesu kuti ndiro supreme standard yekuti tinorarama sei panyika pano. Ndora kutipa simba rekukuudzai kuti maita ubenzi, muri kurasika. Ini pamakapinda muofisi makapika nebhaibheri, vhurai vhesi yamakapika nayo. Chinokubvumidzai kutora oath of office makabata bhaibheri chii? Ivhesani. Saka makatanga musangano, mukatanga hurumende nebhaibheri redu, patatoti saka tochanda tese. Aya tsombera kana kuombera. Toshanda tese zvese. Toshanda tese. Makashandisa bhaibheri pakupinda muofisi. Ndoranda yakuvhura. Ndochiti makapinda muofisi naro. Izvi raramba zvamuri kuita. Riya ramakabata riya. Kana muchida tokuvhurira imai. Patiri kukutsiura inapo ndepapa atoswerera. Kuvhura chete. Mukatozoti takuenda kunorara. Tosangana mangwana. Kana musingade kuti nyika itaure nemi, siyai bhaibheri redu. Musapike nhema kuchiti Mwari ngaakubatsirei. Dai maida kubatsirwa naMwari musina kunyepa kuti muvhoterwe. Makavhoterwa nekunyepa. Iye zvinezvi makubata bhaibheri manyepa mukachikidzira vanhu. Vamwe vakatiza muchida kuvauraya nenhau yekuti vakanga varamba zvamaitaura. Iye zvinezvi makubata bhaibheri. Zvese zvamuri kuita izvi bhaibheri makabata riya harizvitendere. Bhaibheri haritendere mutungamiri kuti kana achinge akritisaidzwa pamusoro pezvaatadza anouraya amukritisaiza. Kana wakachenjera gara pasina yomubvunze pane zvatatadza here, chii chauda kutaura kwandiri? Kana uchifunga kuti pane mutemo wachikorwa enda kudare. You are not above the law. No one is above the law. No one is above the law. Toshanda tese mfunge nemapolitician. Kana uchipinda muofisi vanoshandisa bhaibheri redu. Isu kachivatsiura toshandisa bhaibheri redu. Saka ndatadza chii? Mukurangara kuti ndakazvitaura kuti Mwari hazvitendere zvozve kushandisa Mwari. Hazvitendere kuti munhu akupinda muofisi, a political office, anotora bhaibheri. Rimwe zuva ndakapinda mukoti, I think it's last year. Pane vakomana vakasaboteja motikari yangu. Ndavapa kuti vagadzire suspension, vakadira mvura mugearbox, vakakwachura maheadlamps. Ndobva ndaisa a police case katonono ava vanhu havana mati, saka nenda navo kunyika ndio inogona kudhila navo. Saka ndakazonzi nedare uye mupupure zvakafamba sei panhau yemudziyo wenyu. Ndobva ndapinda mukoti ndikasimudza ruoko muti ndopika naMwari ndichatora chokwadi. Ndikati handipike dai ndinongotora chokwadi ndakadai so. Zvikanzi manje toziva sei kuti mutora chokwadi? Ndikati kwai ndoziva sei kuti mutora chokwadi? Ikamuna kupika wani. Kumbopika izvi. Kutenda kwangu hakundibvumidze kupika. Kana matoti koti inopera nekuti ndaramba kupika, ngaitopera zvayo. Ndobva rimwe gweta rasimuka zvikanzi worship. The counsel of the accused cannot force the complainant to take an oath if it is against his faith. The law protects his right to worship the way he feels. Zvikanzi objection sustained. Chingotaurayo. Ndataura. Unofunga kuti ndikamanikidzwa namajistrate kupesana neshoko raMwari? Unofunga kuti zvinoita izvozvo? Anenge akapfeka chii? Inopera kazvai nyaya yacho. Kudzoka kumba. Koti haina kuzoitwa, ndaramba kupika. Bhaibheri akati hongu wako ngave hongu, kwete wako ngave kwete. Usapike nechigaro chaMwari.
unomura Mwari kana netsika yaakasika chitsiko chetsoka dzako. Hapana chako chaunopika nacho. Unopikire kwati mangwanani wambopika ndopika namai vangu mangwanani wati kuvanhu mangwanani vakatovhuma kuti mangwanani vakati kudairo tamuka mamukawo kureva kuti vanotenda kuti wanga uchitaura chokwadi kuti pawati mangwanani kwaakuri kuzeni. Why do you need to swear kana upinda mudare? Amen. Unozona zvaunoita dare rinokudeedza this bed ukurashizha wobva wati present worship come and take the witness stand wobva wapinda muchibhokisi chacho wapinda wobva wati simudza roko rwako iti ndichataura chokwadi uye chokwadi Mwari ngaandibatsire. Ukamabvunza kuti sei muri kudaro zvauda kuti utaure mukotika izvo zvakakosha saka ukatora oath ukanyepa unonzi wanyepa under oath it will be a criminal offense. But uchanoona kuti zviri stupid zvavari kuita. Because pawambonzi nizipetika haunotanga wapika tobva wazoti ndini wangoti ndini vakabvuma usina kupika. Zvoti dai vaitenda kuti kupika kunotaurisa munhu chokwadika vaiti tanga wapika usati wati ndini toziva sei kuti ndiwe kukora uchinyepa. Zvinonototi ndini wopinda muchibhokisi yacho wozodzipika wavo. Mambondisiya sei ndichiuya munoziva sei kuti ndini kukara ndichinyepa. Alright, ngatisimukei vakagara. Munhu waMwari verengai Genesis 19. Nokuti toda kuparadza nzvimbo ino. Yes. Nokuti kudanidzira kwawo kwava kukuru kuna She. Ishe wakatituma kuiparadza. Ndoko pavhesi 13 pazonyatsobuda chokwadi chekuti mavingei Ishe akatituma kunoiparadza. But Ishe achitaura naAbraham ati ndauya kuzoona kuti Sodhomu yanzi iri kutadza ndizvo here kana zviri izvo ndoiparadza. But vachisvika vakati tatotumwa kuzoiparadza zvekuti Ishe ada kuona kuti ndizvo here hazvisirizvo. Alright. Ipapo Roti akabuda akanotaura nevakuwasha vake. Ndokubva Loti anzi kana uine vakuwasha kana vanakomana kana vanasikana vadeedze tibude nyika ino inoda kuparadzwa. Saka Loti asati abuda akatombobuda. Akanotaura nevakuwasha vake. Ndokuti vakuwasha vake akomana nyika ino inoparadzwa hatibudei ngatibudei vari kuSaidhuku nyika ino yatinogara ichaparara ngatibudei tiende kuri kudiwa naMwari nyika ino ichaparadzwa tendeukai muye kuna Mwari. Loti akatomboparidza. Yes. Vakanga vachazowana vakunda vake. Vamwe vakomana vaida kuzoroora kuroti vanga vari engaged kuvasikana vake tu. Simukai tiende tibude. Yes. Ibhai muno. Uri kunzwa vhangeri yacho. Vhangeri ndeyekuponesa Loti nevana vake inoti simukai ibhai muno. Nokuti Ishe uchaparadza guta rino. Saka patiri kuparidza hatigone kungoti handei inoparidzwa ichinzi budai muno. Yes. Pane kubuda kunodiwa kuti ugopona. Haupone urimo unopona uchibuda. Yes. Uri kutadza kuinzwisisa here. Haupone uri muSalvation Army unopona uchibuda. Amen. Vhangeri nokuponesa haiti kunamata mwoyo wako chechi yese ndeyaMwari. Mutumwa chaiye akauya atumwa naMwari anoti buda muno. Yes. Nyika ino yaunogara ichaparadzwa. Hama akutaura zvenyika dzevamwe yenyu yataurwa neino futi ndeyedu. Ino yamuri kuti Sodhomu ndenyi yedu futi. Mwari watatumwa naye ndiye muridzi weSodhomu neGomora yamuri kuita ungochani nayo. Buda. Yes. Andi ndiyo yamuri kuramba kuti musaitaure. Munotaurira kuti vanhu vabude machechi vachiuya ikoko ndokune vhangeri chete here. Icho kwadika kuti ndokune vhangeri. Yes. Iwe mapopotera uri kuita wakamboita here kuna pasta wako sei usina kumbodaro haparidza achidai kunoti vhangeri yechokwadi tisu tinayo pasta wako haana. Yes. Buda ikoko ku-end time message. Buda end time message ichaparadzwa. Amen. Jehovah's Witness Buda, Later Day Saints Buda,
Baptist Buddha, Yes. Church of Nazareth Buddha, Mugodi Buddha, Yes. Anglican Buddha, Catholic Buddha. Yes. Kwa marange ibaikoko chimanya. Yes. Ukuchake kwa marange. Kuma pinya no pinya vanadi kuda. Munano ramona tukofeza no. Kuda. Yes. Nyikaine no paradzwa yes. Aswa kuosha vake vakati unoita hake musere. Opera Jesu maoko. Doma pirani chaita pano manero wano. Ndichapa pano vachita anoita hake chi. Musere. Ndikuita musere revadikani. Ndikuita musere revadikani. Uda kayo. Uri kuona maparidzirwa inoita. Kune vari kuuya vachinzwa shoko rakadai. Nevari kuenda paintaneti vachinzwa. Ndichiparidza ndichidai. Vanoti anoita zvake chi? Anoita musere. Mati tingapiswe neSalvation Army. Uniform yecream baba nezikepisi zvazvia. Kunyepa musere waari kuita. Anoipisa Mwari yatadza chi. Hallelujah. Hanzi anoita zvake chi? Tichiparidza shoko rekutenda nenyasha kudai. Tirikuda kutoti vanobuda zvavo vaite sei? Manheru avo pane vanobva pano vachibuda. Opera Jesu maoko. Manheru ano pane vanobva pano vachibuda. Kune vanosara zvavo vachiseka vachiti uri kuita musere. Asi nhasi pane vanobuda muSodhomu ndichisara chinganduma. Yes. Utonga uchitsuka. Utonga hukuma 4 AM wakutsuka kudai so. Vatumwa vakakurumidzisa Loti. Vatumwa ndokuti kuna Loti chop chop vakatanga kukurumidzisa Loti. Ndikuti vakamukurumidzisa vachiti kudii? Simuka Loti. Uende nomukadzi wako. Tora mukadzi wako uende. Nevakunda vako vaviri vari pano. Murege kuparadzwa. Kana guta rorohwa. Guta riri kurohwa neshamu yaMwari. Asi vakanonoka. Loti akanonoka. Ndosaka nhasi ndauya nevhangeri yakadai. Waane masvondo uchiuya pano, maridzo yakaparidzwa yaparidzwazve ikati simuka ubude tiende kunyika yechipikirwa. Nyika yaunogara ichapiswa ichaparadzwa. But uri kuita sei zvako? Uri kunonoka kubuda. Yes. Varume vakabata ruoko rwake. Ndokubva atozobatwa ruoko kudai. Neruoko rwomukadzi wake. Ndokubata ruoko rwemukadzi wake kudai. Amaoko avakunda vake vaviri. Uri kuona varume vacho kuti vane simba. Vakabata vanhu tutu. Lotuku, mukadzi waLotuku. Mumwe akabata mukunda waLotuku, mukunda waLotuku. Akati handei. Nokuti Ishe vakanga aine tsitsi naye. Ombera Jesu maoko. Ishe ane tsitsi newe. Ishe ane tsitsi newe. Kuuya kwataita pano, Ishe ane tsitsi newe. Yes. Vakamubudisa akamisa kunze kweguta. Ishe ndokubva abudisa Loti ndokumubudisa kumuendesa kunze kweguta. Zvino vakati vavabudisa kunze. Mumwe akati. Mumwe ndokubva ati kudii? Tiza nokuda kweupenyu hwako. Umbera Jesu maoko. Usatsvaga kuti pano pana eredha wako. Usatsvaga kuti pano pana mudhikoni wako. Usatsvaga kuti pano paroti. Tiza nekuda kweupenyu hwako. Usacheuka shure kwako. Umbera Jesu maoko. Usacheuka chizayoja. Kana watotiza ibvo watotiza. Kana kumira pabani rose. Usamire pabani. Tizira kugomo. Tizira kugomo razivo. Nyamba gomo in New Testament. Kwenyari pasaiti newe. Iti tizira kugomo. Usatizire kubani kusowera Jacques. Tizira kugomo rezioni. Kuti urege kuparadzwa. Urege kuparadzwa. Loti akati kwavari, kwete Ishe wangu, regai kudaro. Tarirai muranda wenyu wakawana nyasha kwamuri. Makurisa tsitsi dzenyu dzamakandiitira, zvamandiraramisa. Asi handigone kutizira kugomo zvimwe zvakaipa zvingandiwira ndikafa. Tarirai guta iri. Pane chakaipa chinopfuura here motoda kunyanya muSodhomu. Loti zveminetsi. Nditizira hangu ikoko. Iduku haro. Nditenderei kuti nditizire ikoko. Harizi duku here. Yes. Mweya wangu urarara.
Yes. Iye akati kwaari, tarira ndakubvira tsitsi pachinhu ichiwo kuti handingaparadze guta iro rawareva. Kurumidza utizireko kuti handigone kuita chinhu usati wasvikapo. Naizvozvo zita reguta rakanzi Zoari. Zuva rakanga rabuda panyika. Zuva rakabva rabuda. Roti achisvika paZoari. Loti achisvika paZoari. Ipapo Isha akanisa pamusoro peSodhoma neGomora suferi nomoto. Ndokubva Mwari anayisa sulfur and brimstone zvichibva kudenga kwaari. Akaparadza maguta awa nebani rose. Ndokuparadza Sodom neGomora, ndokuparadza bani rese. Navose vakanga vagere mumaguta. Vese vanga vagara mumabhuta, togara bhuruku, vakaparara vese. Nezvo sezvakanga zvamera pavhu. Zvese zvavairima zvakaparara zvese. Asi mukadzi wake wakacheuka rushure kwake. Mutumwa akanga ati usacheuka. Ndokubva mukadzi waLoti aita sei? Ndokubva aita sei? Akaita churu chei? Nyamba mukadzi waLoti anobuda muSodhomu asi haasvike kuZoari. Sezvakaitwa naRacheri achibva paDhanaramu. Akabuda naJakobho asi haana kusvika Bhetelehema. Amen. Nyamba Loti achibuda muSodhomu nevanhu vari vatatu, akanga ari Kristu ari kubva panyika achienda kudenga, but akanga amboraramira mumurayiro. Saka chechi yemurayiro ndiyo mukadzi waLoti akacheuka. Jesu achiti handei kunyasha, vakatanga kuti madii kuti tibate sabata, madii kuti tibvise chegumi, ko mutambo wematumba tinoita rini? Ndokucheuka murayiro, ndobva vaita churu chemunyu. Loti ndokusara aine vanasikana vake vaviri dzakanga dziri mhandara. Ukazosvika kukupedzisira kwacho vanonzi vakamudhakisa, akarara navo, kukaberekwa vana Bhenami naMoabhi. Moabhi ndiko kwakazozvarwa Rute, azoroorwa naBhoazi, akabereka Obhedhi, azobereka Jese, azobereka Dhavhidhi. Amen. Kureva kuti vanobva muSodhomu vachinzi vakunda vake imhandara, vanonosvika kuZoari vava mukadzi waLoti. Ivo vanasikana ivava vanotanga vari vakunda, vanozoita vakadzi vake, vanotoberekwa rudzi. Nekuti paunoponeswa unonzi uri mwanakomana waMwari, asi Jesu paari kuuya ari kuuya kuzoroora mwenga wake. Unotanga uri mwana, asi painopera unenge wakatakura mimba yamudhara wako, uchinzi takatakura mimba yeshoko. Paanouya tinosikomuratidza tsvimbo yakatambidzwa Tamari naJudha kuti mimba iyi ndeyenyu baba, ina handisi kupiswa nomoto. Judha oti tsvimbo ndeyangu, mukadzi hafe, mwana ngaararame. Yes. Haleluya. But tisati tapedza nawi, ziva kuti Abrahamu ndoko yakatangira, ndiye akakumbirira Loti. Ende ukatarisa zvakare inde paJohn chapter 10 verse 11. Itangire pa11 musvike pa16. Muchanoona kuti vanhu vakanzi Loti ngaatore, zvakanzi hauna here hama dzako. Ndopaakaenda kuvakuwasha vake, ndokuenda kuvanasikana vake, vasiri idzi mhandara mbiri idzi, zvikanzi anoita musara. Loti haana kuenda kunoparidzira vanhu vekuSodhomu handei, vanhu vekuSodhomu aitoziva kuti ndo varida kutopiswa. Mutumwa akanga ati kana uine hama dzako ndo dzandichaita sei? Dzandichakutendera kubuda nadzo. Kureva kuti Loti zvaari a type of Christ. Kana waakuponeswa, hausi kutsvaga ukama kuti utange kubatanidzwa. Unototanga watozivikanwa kare, watemerwa kare, nyika isati yavambwa. Shoko rekuti taakubuda rinouya kuna Loti. Loti ndiye ari kunzi ngaabude, but kune dzimwe dzinonamira pana Loti dzichibuda. So koimi mavingwawo here kuti muponeswe? Unonzwa vakuti aiwa ngaachida kuponeswa ndiLoti, isu chazotiponesawo tiri hama dzake. Saka Hebrews chapter 2 inoti nehama kai haana nyadzi kutiedza hama. Saka ari kuda kuraramiswa naMwari nekusingapere ndiKristu, isu taakutozoponeswa nekuti tiri vana vake. But tinoitwa vana vake rini? Tee takazivikanwa kare, nyika isati yavambwa. Masvika munhu waMwari. John chapter 10 verse 11.
ndiri mufudzi wakanaka. I am the good shepherd. Mufudzi wakanaka unorashira makwai A ake. good shepherd laid down his life for the sake of his sheep. Muranda usati uri mufudzi And a wamakwai. hireling whose sheep are not his. Makwai asati ari ake. Unoti kana achiona bere shuya. When he seeth the wolf cometh, he fleeth. Unosiya makwai ndokutiza. Yes. Bere rinoabvuta. The wolf taketh them and scattereth. Yes. Unotiza zvaari muranda. He runs away because he is in hireling, and therefore he careth not for the sheep. Ndini mufudzi wakanaka. I am the good shepherd. Ndinoziva makwai angu. I know my sheep. Namakwai anga anondiziva. They hear my voice. Baba sezvavanondiziva. My Father as he has known me, Inini ndiziva baba. and I know also the Father. Ndorashira makwai angu. I lay down my life for the sake of my sheep. Namakwai mamwe ndinawo. Other sheep also I have, which are not of this fold. Asati ari edanga riri. Them I must also bring, Aiwo ndinofanira kuuya nawo. and they shall be one fold. Achanzwa inzwi rangu. They shall hear my voice, Ndichava boka rimwe. and they shall be one shepherd. Dzomufudzi mumwe. Clap hands for Jesus. Saka vhesi yekupedzesera hatina kuzenge taiverenga 2 Peter chapter 2 verse 5. Ichatitaurira pamusoro paLoti neSodom neGomora. Akasaregawo nyika yakare, asi wakaponesa Noa muparidzi wokururama pamwe chete navamwe vanomwe nguva yaakauyisa mvura zhinji panyika navanhu vakanga vasingadi Mwari. Vakaparadzwa nemvura mazuva ano wavanhu vakanga vasingadi Mwari. Akashandura maguta eSodhoma neGomora. Ndobva Mwari ashandura maguta eSodom neGomora. Akaaita madota. Ndokubva Mwari aita madota. Akaatongera kuti aparara. Ndobva vatonzi vanoparara vanogara muSodom neGomora. Akaaita chive chiratidzo kuna ivo vachagara vasingadi Mwari. Omberera Jesu maoko. Saka tiri kutsvage kubhuku yeGenesis 19 kunhau yeSodom, nekuti Sodom neGomora chakanzi chiratidzo chaivo vachagara vasingadi Mwari. Hallelujah. Amen. Chapter 3 verse 5, 2 Peter. Nokuti vanokanganwa nebhoni chinhu ichi. Kuti kare denga raivapo. Kare denga raivapo. Nenyika yakaburitswa mvura. Nenyika yakaburitswa mumvura. Yanga yakagadzirwa nemvura neshoko raMwari. Nazvo nyika yaivapo nguva iyi. Chakaparadzwa nemvura. Yakafukidzwa nemvura ikaparadzwa. Ko nyika yazvino nedenga razvino. Denga riripo zvino nenyika. Denga ririko iko zvino nenyika iripo iko zvino. Zvakachengeterwa moto. Neshoko ireri. Neshoko irori. Omberera Jesu maoko. Endai paverse 9. Ishe haanonoki. Ishe haanonoka sezvaakapikira. Sezvaakapikira. Sezvinoreva vamwe vachiti vamwe vanoti anonoka kuuya kuzopisa. Asi une mwoyo murefu kwamuri. Ane mwoyo murefu kwamuri imi vanoponeswa. Nokuti haadi kuti vamwe varashike. Haasi kuda kuti vakanyorwa mubhuku yeupenyu pawanika anorasika. Asi kuti vose vatendeuke. Anoda kuti vese vagoita sei? Vatendeuke. Asi zuva raShe richauya sembavha. Ishe achapisa nyika ino sembavha. Naro denga richapfuura nokutinhira kukuru. Denga richapfuura nokutinhira kukuru. Nezvedenga zvichaparadzwa. The elements that are in the air, the sun, the moon, the stars, zvichapiswa. They shall be burnt. Nenyika namabasa ari mairi. Nyika nemabasa ari mairi achapiswa. Omberera Jesu maoko. Saka ndauya pano kuzokutaurira kuti nyika yatinogara ino ichapiswa. Amen. Mabasa ari munyika muno achaita sei? Achapiswa. Saka toita sei? Tiza usanonoka. Yes. Tiza nekuda kweupenyu hwako. Handei kugomorezowana. Ndo kwatinoona vanhu vachirarama vari. Amen. Hallelujah. Andichapfuurira mberi imbomberera Jesu maoko kana wakomborerwa nevhangeri yanhasi. Hallelujah. Vhangeri yemanheru ano inonzi vatumwa vaviri paSodhoma. Ndinoda kuti kana pakati pedu paina anoti ndiri kunzwa kuti mumwoyo mangu ndabayiwa neshoko ramanheru ano. Ndanga ndigere muSodhoma pakati pevagere pakusarurama. Asi vatumwa zvavauya ndakubuda. Haubude vasina kuuya, haubude vasina kunzwa shoko raMwari. Shoko ndo rinokuburitsa. Tinoti tiumbire maoko edu tichipa mukana kune vari kunzwa mumwoyo mavo kuti toda kutiza neupenyu hwedu. Hatidi kuita sevakuwasha vaLoti vakati unoita musara, vakazoona kuti ari kuita musara ndivo pakanaya moto wesuferi nebrimstone vakaparara vakafa. Kana uripo unonzwa kuti Mwari wataura kuupenyu hwangu ndiponeswe zuva ranhasi ndive mwana waMwari,
This is a call unto salvation. Come to Jesus, come to Jesus. Let's clap hands for those who are coming. Do not allow this moment to surpass you. Do not allow the devil to whisper into your ears. Jesus has laid down his life for your salvation. It is not necessary for you to allow this moment to pass you. Don't allow this moment to go away. This is a golden opportunity. We are upon this way. We are upon this way. Usafanane na wakuwasha maloti. Wakati unaita msara. Tijipaita sa izvozi. Satana achikuli tinaita msara. Uchabata shua musucha na ya moto. Kana uripo unonzwa kuti maruru kutaura kwa ndiri. Kuti ndiponeswe. Come to Jesus. It is never too late to come to Jesus. We are upon this way. We are upon this way. We are upon this way. Aripoere, aripoere, aripoere. Tukuzwa nipane mumasata auya. Unogona kupapana hapa ukarasikirwa noupenyu. Usatendere mukana wakadai kukudarika. Usatendera zvikonzero zvinobva kuna Satani kukupa another day. Don't procrastinate, don't delay. Right away, be quick to come to Jesus. Uya kuna Jesu nekukurumidza. Itira mweya wako zvakarurama. Poneswa zvaranasi. Gatomberei maoko, gatomberei maoko. Aripo ere mumwe anoti Isha ari kutaura mandiri, asi pane chiri kuti usasimbuka usafamba. Guva aribofa rakaita vanhu vaviri, mumwe nemumwe anochererwa make. Kana waona mukana wakadai, uya uponeswe mudikani. Unogona kupupurirwa pamariro pako kuti waigara zvakanaka nevamwe muraini. Mwari akanokupisa achiti wakatadza kugara neni zvakanaka kudenga. Uya uponeswe. Hallelujah. Haya, ndikudzwa kuti pane vanhu vaviri vasati vauya. Come to Jesus. Seberera kuzvishoma. Pane mumwe asati auya. Kune makuva akawanda nepamwe pasisati oonekwa kuti iri guva iri. Revanhu vakanga vachishuvira kuti dai ndawana chokwadi vakafa. Mukana wakadai usautendera kuti uende. Uya uponeswe mudikani. Uya uponeswe. Come to Jesus. Kuti musimudze ruoko rwenyu muteedzere this confession mumashure mangu. Taurai muchiti Kristu Jesu, ndinokupupurai nhasi ndichitenda nemwoyo wese kuti ndimi mwanakomana waMwari mupenyu. Makafira zvitadzo zvangu mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Kudzwai nekusingaperi. Ngativaombererei maoko. Pastor Marange, simudzai ruoko rwenyu. Pastor Marange vari kuseri kwavo, endai pavari. Vachataura nemi panhau dzekubhabhatidzwa. John chapter 17 verse 3. Upenyu husingaperi ndihwo kuti vakuzivei imi Mwari uri woga wazvokwadi naJesu Kristu